Hey guys. Hey, no. How are you today? Hey guys, what do you say, guys? What do you say? Hey, Titandar. What do you say, guys? What do you say? How are you guys? What do you say? Yes, better. How are you? Could you say, dusty? Could you say, make pizza? Hi, Florence. Hello, menu. My bliss, Diripo, how are you? Hi, Florence. Yes, I was Tichangutanga Shedu. Tichangutanga. Guys, I want that there's an emushike dinner to Kuza in your pan. I'm in a panacoma. Okay. Oh, I did not share. Yes, Emily. Yes, Chennai and Dagushia. Okay, she. Because I look when it was not on Bogona to Kuni life. In the shade. Right. Share. Right. Yes, guys. Murisei say hi Laina, Jirisei say Kavangani, Murisei guys, item share mchitegana guys, tishike panamba edu, titagi kutora guys, munoziva kuti chindo zvandai ine zuro pa life ndichiti ini zvinonetsa unofonera mapurisa anditika munhu oenda kunotogwa nemapurisa pachibatsira munhu kuti munhu anorohwa anokuvadzwa anditi wofonera mapurisa anotora munhu guys, munhu oenda kunoburitsa munhu guys, ndaperegwa munoziva ndaperegwa imi vanhu vanenge vachirohwa nevarume guys, munoda kunyatsokudzwa sei kuti mubve ipapo? Ungati munhu akurohwa oenda kunoti it was a misunderstanding, hagara achindirova regai ndimuburitse, iwo nemabruises akadaro, mapurisa otokubvunza kuti and all those bruises dzaunadzo woti it's just some misunderstanding, munenge muchida kudini guys? Mirani bokudzai munomboziva here kuti ameno kuntonzizvo vanhu vanorohwa vari kurohwa nevarume vakushungurudzwa nevarume ava munotowana mapepa imimi abuse amunopiwa akanangana neabuse. Hazvine kuti kana uchinge wamuripotera akasungwa, andimoona hazvine kuti akakuka muripoti akasungwa anobva otokubvisa iko zvino zvinhu zvachinja guys, zvinhu zvachinja, mutemo iyi yachinja. Akangoti uri kuenda kuAfrica, ndiri kukanzelera mukadzi wangu, muri kukanzelegwa mese mudzokera mose, andimoona. Saka what do you want and what do you choose? Mochoose here kugara muchirikitwa muripo nokuti wagara kuti ndoda kudzokera kuAfrica, kana kuti motaura kwomodzokera mose kwamakatangira? Serious, nokuti mo macho maunenge uchikwa hadzidi kudzokera kuno ndemenyu here munyika macho, hasi tingori vapfuri nezhira. Zimbabwe rose riri muno mutingori vapfuri nezhira guys, vakada kupanduka izvozvi vanongopanduka. Kwansimendo you never answered my WhatsApp pedu anambotarisa WhatsApp anambozviona, ndanditori busy nasi kutomboita zvandachitoita, ndanditori busy kuwacha kudi anambotombotarisa. Ndakazvitaura ndikati vanhu vaneshungurudzwa vakashoma kuti anyatsokutstika nenyaya yake senge meumatsiwo esai anobva ataonasa kuti ndadzosegwa kuAfrica eseruramai ndodzosegwa kuAfrica, andibona kuno kuAfrica china kusi kumbe here atindokumba kuti guys ndiani kwarenga imi muri kumbona zviri kuitika kunyika kune dzimwe nyika kunzoko here kuti muno kunyika dzise tiri vapfuri nenzira.
saka mototla kudzokera kumusha kuAfrica uko woro hwako wochani kuti ndikudzokera kuAfrica. Muri kumbona zviri kuitika pasi rese here guys? Munombotaridzawo here news? Ndambokubvunzai, do you watch news? Nhasi cheko ndanga ndichiona 2 weeks WhatsApp yangu inowandikwa zvokuti kana ndiri kubasa ndisina nguva yefoni, saka they keep up piling mamessage akusvika ndasvika pakulusa hope. Unoona, ndiri kubasa saka ndisina time, anenge achingopaila. Andimona mamboona here guys? Ndasina ndichiona wamene kuti ndianiwo muno muUK, munoona ndichiona maemboresa zita rake, ndaona muno muUK ari kutotaura kuti anzizvo varoda kubhana ma-indefinite aya. Hameni anonzi Farage kuti ndiani? Farage anonzi Farage kuti ndiani? Farage yachiti tingakuisa mutemo wokutopa ma indefinite leave to remain. Ende kana vavetwadzi kumavhotika chokwadi vakada kuramba vakatsikirira nekuti vanotowina. Hanimona vanotowina just because vanotowina just because vanhu vakawanda vanenge vasingadi zvemaforeigners, havadi vanhu vatema ava ende havadi maIndia. Anditi maona iye zvatotisingirira ende muchemunomu zvekanyika kana wakanga udhakwadhakwa 2 minutes unogona kutoona mutemo iwoyo watovepo guys wokutonzi no indefinite. Saka zvichireva kuti pakanzi no indefinite iwe wakauya wakauya neCOS kana kuti wakauya kudhara uri toendedza sawo namapepa, zviri kureva kuti takangodzokera tose kumusha kwedu kumba kwedu kuno kwatina kuya kuzogara. Handimaona kuti uda kuzogara ta upenyu kunoku ndokunga vakatogara ndeve vakauya ma 20 years vakatozvudza kuti isusu kunoku ndokwa kumba kwedu. Isi takangoyawo 2 minutes tichadarika nenzira tichidzokera. Handimaona tiri vakuvuri nenzira isu. Imi munyatsozviona kuti nyika ino guys yakadesignwa kuti haungaiti upenyu hwako hwese uri kuno. Munonyatsotozviona it is designed kuti you can never have the rest of your life. Kudave ma 20 years vakayazvouno you can never have ndosaka ndichifarira zvimasiwo zviri kuita musoro, zvimasiwo zviri kuita musoro, zviri kuita musoro veduwe, zvimasiwo netishoma itoto tumari zviri kuita musoro. Ende patunouya tichikutaridza kudai uno wakudada kuti yes, hanimona, because vari kuziva chinangwa ende vari kuziva kuti izvi anytime zvinogona kufuma zvakanzi zvapera. Chitakurai hembe dzenyu, tundu dzenyu mudzokere, motora zvimafiriji zvine chimonosiya kumacherituko kana ukanda kurodhuko because hazvitengeswi izvi. Mungokanda paroad apa nemabhegeti totaura kuti guys titambirewo paairport, tiri kuuya todzokera. Handitika kune mari yako unotsvaga zvinhu zvokuti uchiita uchicontinue, life goes on. Zvino kana ukatya, yes manjenjenje, ukatya kunovhurisa murume akurova kudaro wakatsemuka unovhurisa murume akurova kuti kwaindotla kuendeswa kumba, zvinenge zvichirevei? Wochindako zvouri mukofini. Isu tiri mujoin nenyu Zororo Pumulani guys. Join Zororo Pumulani funeral plan, Zororo Pumulani funeral plan. Handitika nokuti tinotakura munhu kubva kunoko tichikudzokesera kumusha kana uchinge washaika. Handiti saka chijoinai muite mapolisi enyu, mondibata ndinokujoinisa muite mapolisi kuitira kuti mugara makagadzirira henyu kana marokwa mukafa paya tokutakura isu tokuendesa kumba, because obviously haungadi kuvigwa kunoko kusina kana hama yako, haungadi kubva kunoko kuti kana vana vako cheko vakadzokera kuZimbabwe hakuna kwavanozoona kuvana mai vavo. Saka zvinoita kuendesa kupi? Kumusha. Handiti murume wangu chiti akasungisa uchinoburitsa uyu ukasungisa uchinoburitsa ndataura nesoro pana kuti haisi hama yako uchazviona ako one day. Buritsai vanhu vari kukuabhisa ichikuro. Ndabhoika kana zvisingaiti munoziva, ndabhoika kana zvisingaiti ndamuburitsa ndangoburitsa because ndochikata nandosera kumba anogara chinditireteni. What is that? What is that? Tose muone kuti guys kana vanhu vari kuSouth Africa chaicho vakatenga maproperties muSouth Africa nedzimba muSouth Africa vari kuenda kumba imba yoyo investment unongosiya wangoisawo kuma-agency uchiwana mari yako uriko uchingodlawo. Andimona unoretirement plan yako tichikollekta mari yako uchingozigwa maakaunti uchingotorawo uchingodyawo. Handiti mazvona vanhu vari kuenda kumba. Rui Farage yenda muona achitaura tanzi ngatibhanei kwanzi so that titoda kuomesa zvinhu for citizens maforeigner kuti unyatsokuona kuti zvakaoma midway. But anyway ndangobhekera nenyaya yemukadzi ushu. Point number 2, nyaya number 2. Pane mukadzi akandivinga 4 days ago. Sisimeli ndinoda kuti ndibatsire, pane vakadzi vanoda kungobhadhara 3 matiketi ekuti vaende kupi kuGlitz and Glamour.
handika mune vanhu here vamunogona kutikati hatinavo vanhu kuri kuitika kukoko kune vanhu vanenge vachida kuenda vamwe vasingakwanisi vanga vasina mari asi vekuti vatori redi kuenda but vanga vasina mari handiti ndoda kutengera hangu vanhu 3 orit ndichakusirai mari iyoyo orit bo ndagara 2 days andakubvunza zvisingati ndari kuziva zvenyaya ndikuona kuti vanhu vari kugadzira function vakuda mari yacho kutoti malogistics ndaenda paya ko chindiona zvebhuru haufa handiti ndotanga kudzwa ndatanga gaintaura ndigangu kutaura zvisina kuipa ndiva zvanzizvo mwana wangu ari kurwara saka ndoda kutoti nditomboona kuti ndamhanya kudii yasi ndairi message saka oraiti bo saka zvozodii pachine chimuka apa iwe guys unenge wamanya kuudza vanhu guys unoziva unenge wamanya kuudza ukavaiva unenge uchiziva kuti havanange vakaona matiketi wamhanya unowadza kuti gadzirirai guys kune mumwe munhu angochada kungokublessa iwo chigadzirirai mutsvage zvokuti mupfeke mudini muiti vanhu vari kufara handichika last minute unongoti ainda kutongoenda kutomhanya kuenda kumusha because situation yacho naenda kuenda zvakanaka saka you know wotomubvunza saka poitwa sei zi munhu achapinduri zvinenge zvakangooma guys because mozondiita murevi wenhema handimaona ini ndaudza vanhu vari kupembera vari kufara handimaona then boom wangochinja ndisina kana mbokudanawo kuti huya kuseri uzopleja kana kuti huya pleja pane vanhu kana kuti chi unenge wangopleja wega it's very wrong guys handimaona because zvino ndakupindana nekunosena kuti guys hazvichaiti apa vanhu vai vanga vatokutenga totsvaga madresi vatodididiwo handimaona ndinda kutaura kuti guys mandazoshayiwa vanhu munhu iye hana kuzo munondisa pakaoma mufunge munondisa pakaoma zvino kana wazobata kouya wotaura panenge unenge usina handimaona saka ndangoti ndipadadziripo kuti guys ngatitenge kupleja zvatenge tisina handimaona do not pledge handiti zvinhu zvaunenge usina vamwe vakunenge vachingwa kudai sowoblitika handimaona kungoverenga message kungoona kudai so wongoshiya kuti panenge pachiblesa zvakafanana ndatogona nditaura nyaya guys mugare maziva handika musandibvunze kuti ini ndakapiwa bhutsu dzangu ini ndakapiwa dress rangu regai ntaure palife panapa ndatokangama munhu ese achinzwa kuti ndogona kukanganwa handina dress randakapiwa ndakapiwa remunhu 1 handika ndakapiwa remunhu 1 randakapiwa namai nini namai changata rakanzi rinopiwa 1 umwe munhu handimaona chete hakuna esa yatakabudisa pano akanga achinzi madresi bhutsu chima second handina kana 1 randakatumikwa ndakatombotaura pano ndikachitumirai guys muchindipa ndine nazvo handika kana 1 handina kana 1 haro kana 1 bhutsu ya handina saka musazondibvunza kuti makapiwa here dress ramaka handina chandakapiwa ndanditaure palife handina chandakapiwa handina chandakapiwa ndingori ini tona ndakadai so hapana chandakapiwa saka musandibvunze handina guys ndanditaure palife incase unozoti kuda simile wakapiwa bhutsu dziya wakazopfeka vakazopiwa chii vakatika kundipa handina chandakapiwa handiti maona handinawo chandakapiwa hanzi ini my shoes I'm buying direct from SA then they collect ikoko okay kune dzimwe dzakambobuda apa handika pane dzimwe dzakambobuda tichitodzibudisa tichitadza kuti idzi kona idzi wechitimugwa mapictures handina dzandakapiwa ndati nditaure pano mukazoti simeri vakatora bhutsu dziye dzatakapiwa handina asi ndototi vakatoitawo havo futi vakasatondipawo havo kuti ndachizozisepi daiwozitakura sei saka vakatodiwo mama muchiziva vanhu right now you have to know now you know hello ndipo vakadini ndiani ndiani machisavo Max Tavo makawanda kahanzvadzani handizomboyatso kuona munhu wesezve ipi unosati dzozowanda dzimwe dzinozowanda dzimwe dzacho kuri sei okay okay
Okay. Magofandi eku-SA efuneral ekukusumudza munhu akafa hatichaiti zvokuti takati munhu wese ngajoine polisi kana kuti South Africa tinochero passport yaexpire tongoida hatina ine valid passport tongoida passport yaexpire kachero usina passport une birth certificate unojoina aiwa ngajoina si izvo hama yake yafa yongavigi apa hama zvineine zvatoshaya hama dzake ngadzitore munhu dzinoviga isusu kana akavhura polisi ka ndeyake yaavhura iye ndeyake zvayanenge avhura iye kuti kana akazofa chavigwa aive muri kuuk mubatsirewo ane muri kuchando munongokontribhita kufamily hakuna vane mokontribhita handi mamundi kutora mapolisi munisvika yamufi handingagadziri rufu gwangu ndiri mupenyu handizvo zvamunoita iye hati ari kudiaspora saka ana mari wari kusouth africa gava community kwangu vachigara vanokontribhita yes ukagara chibatana nevamwe vanhu vanodini vanokukontribhitawo asi ka usikabatani nevamwewo musi waunoigwa ndambudziko ndopaunonyatsakona kuti waisi nyama tinogachishara even kumawhatsapp group cheku cheko vanhu vanotuka chiudza madhimini kuti udzai vanhu kuti mabhuku amuinawo pepaeka rejamba kubhadhara pari kubhadharwa pafigo umwe jamba musi wachinosvika kwako manje unenge uri pazero usina blue tick mungomuti one nhambo munyarara pinda mugrupu reboys hereni anditi boys pane tumwa vakashaya kaumaaimbotamba bhora alright ndakaona pakaita mutauro saireni atanga mugrupu mwavo bvunza kuti aibokontributera andi vanga vaizvitinya vanga vaida kuzvitachi vanhu vaya vasikade kutaura nevamwe yekuti saireni mozakaona vanhu kauti haadi kutaura nevanhu nemuda kusarugeta ni musori namo manje vanhu vangoti vanovigwa nenhiki navanhu vavo webhuku handiwazviona ndozvandogembera tomwe kumazivano always tell people especially ana uri kuforeign land panonzi pafiwa paya andika kandawo ka 5 pounds kandawo ka 2 pounds kandawo ka 50 rand kana usina 20 rand zvotadza kuti une chido handiwaona yonyogwawo bhuku kwete kungoti unongoblutika umwe kudai so ende muso inouya inogona iwowo uri kublutika inogona kurova dhabhu handiwaona manje of which timu rakonogona kurogona kutaura kuti guys sezvakari mawodi onai padhabhula patadii kudai vanobva vakublutika because hauna mbovhera wakabatsira wakapawo anyone vanongokublutika palife inonzi chindiro chinopfumba kunobva chimwe izvozvi munin'ina wehama yako munin'ina weshamwari yako yoyo tikada kuzvitarisa munin'ina weshamwari yako yoyo tikada kuzvitarisa zvo agara akadzipadoo 10,000 vakatochipisigwa 10,000 asi anga ari kumesina Cape Town 26,000 30,000 10,000 yei kucape town 26,000 to 26 to 30,000 Cape Town kuenda kumusha kana uri pamesina usakada kumesina kubva maybe kubva pamesinawo kuendawo maybe amene kumasvingo ndo paungai 10,000 ndizoziva munozvitarisa kuti kumapounds inenge iri mari handizonyatsokurura zvoda watotarisa kuti imari retinochinja ka izvozvi munin'ina wako munin'ina weshamwari yako itikati sai zvagara akadzipa doro so achidhakwa achifara achitenga mahure achitenga magaro Cape Town uko asina polisi simple changamchanga ndo yatinoda vaitenga kuvanhu vekucape town uko vakadzima kumakosa nemakaradi
vachitenga magaro ikuko vachibhadhara mari yechinzi tipei ma200 vachibhadhara asi asingakwanisi kubhadhara funeral kupoli oda kupuwa nani ndewe ndiyo ako yangu iri right ndofunga ini ndiri kukunzwa ndiri kukunzwa ndiri kukunzwa ndiri kukunzwa uzati kutaura seri zvokuti vanhu ngatigare takarongeka ramangwana ranoziva ichokwadi kuona zvezviya vanhu aise munhu aenda kubasa vantu vaenda kubasa une mari yawaitombowana waibvisawo ka 10 kako kugara wakaziva kuti no ramangwana ndikanzi ndatiti kuona ukutangira manje bhuru randiudzawo apa imini mozasiyareni unongwatoudzwawo kuti andambofamba handiti unongongosipo kutoti abhuru rushamwari zoti ndainzwa shoko but kana ndatowanawo pane ndakwanisawo ndinokutumirawo iwe izvo zvatondirega ndimbo ndakwanisimele izvozvi ndimbonokumbira tate gofani ndizvo ndizvo zvawamudza ndatoti kwanatobonawo kunongoitwa magofani but titi gofani mire munhu afa asina polisi iyo polisi ichita 89 pounds 89 rands pamwedzi hatiitisu rambai makadaro serini aiwanoiya wano mwana ukomborere wozoti izi serini nyaya dzamakasaka nadzo dzakawanda ini ndekufolowai tote mune musingandiziveni akabvira kudhara serini kufamba nemi kubvira kudhara musati matombouya kunoko mukatombouya mukadzokera kumusha uku futi muchunguza serini aishuwa tingori nemi chete ichokwadi ishuwa vatongoti munhu unonga usikazozikanwa ndakatomboita nikisterini ndakatomboita tiktok weni maxtab mukanditsvaga ndiriko aiwa saka ndichaenda kusevha zita rako ndakatombobatsira vakaono zvamaita zviseri zvokubatsira vanhu kosei usiri kugroup reglobal nderipiro seri aiwaidinakazakazokuti ndinakazongomira nderipiro seri ndokona kujoina rewhatsapp revanhu vari mudiaspora zvemunomu redu revanhu diaries munomu kandokunobatana futi vamwe ikoko vari munomu vanhu vari mumwhatsapp rakatozara tone vanhu 300 chakadaro vari munomu ichokwadi inonetsa sisiwana irini vekuya zuro uno sisiwana irini vekuya zuro uno zvozvi zvakatooma zvisingaiti kana mafollowers evanhu ava vaivirana navo serini mimi kana ndozvavanoita vanhu ufungi elisi vakazviona serini tinozvionera tinozvionera ufungi ako tikadai ainombamba keserini atikudzwa sevanhu takawafona munhu zvinofona se izvo ndikatouya kwenyu ko uchisvika pagedhi apo unoona mota iripo seri audai urindo aizve urikana kuona exactly tangwafuna sisairini ndiri kusvikako ndoti uya foni inodzimwa ndakazvita ndasvika kaupita ndauya kaupita bra pamwechi zvezvokomunongouya uko tatedza timboenda papita bra vandakasvika kufoni yeserini I think mulengeni ngenyu mune aina kupinda pamwe ndiri kubasa zveneyanzvadzi yangu kusaka kubasa andiotandienda kukuonai but aiwa no haisinotueni uri kupiko iwe bhuru wangu ainogara ikoko but ndakafona ukanditi uri papi pacho iwe uri papi ini ndikuobva mutonisairini but ndinouya papita bra padhuze apa vangosvika bata sisairini usamborega kuwabata sisairini muri papi ndotosvika paposti nditomboonana wotosiya watengera sisairini lunch woenda zvako aiwa tiri kunyevera sairini munoziva kuti ndinouya mundiregere ndakambotiraya ndikatoti madam kuti auya kunokuka ndokwana sisairini ndingoonaka vanhu vachingonzi sairini vari kupapira akatogoita live marake maizera sairini mamuri mubhazi padaitini gonzi maitere live mubhazi tikavamamainambokuisepo homwe maenda kubasa makuseni ichokwadi stavo shuwa shuwa chokwadi shuwa aiwa ichokwadi shuwa ichokwadi makwira bhazi kumusoro kwemaamusoro
vamwe vatakavona vanhu tikati guys muno mune vapidza imokise handizvozvo muri padhuze aiwa uri padhuze vamutoni padhuze apo ndakamboyapo manje manje ndiriniko ndakambosvikapo asi manje manje ndakamboyapo pane community center iri mukati community center iri mudzimba umo takamboenda pacommunity center ipapo two times seni munenikere mune ndandada kubvunza nini pana artist wamuri uyazoona here any artist this time chayawinta ina handidi kutofamba ndichitombuda kuchitambeni kwakutonhora kwakutonhora andizvo zvinotaura kuti kune zuva pa tokabuda panze pari kutotonhora kune kazuva panze pati pari kutonhora zvisingaiti sifodzi kangochaya kubuda panze dai pari kucheka zvisingaiti saka chando icho chatouya ichi kana kunoenda next time munhu wakuuyawo nemadora iwe kana uenda kumusha aiwa pauchainda utoya nawo madora madora ai madora bho zvokuti iwayo madora ungotsvaga zvako madora unenge watopedza ndomada zvisingaiti zvewe madora handiti takabva kure shuwa aichokwadi aiwa takabva kure uri munhu wedu zvekutodaro ndichatokusevha sara kondozokuedha mugurupu reglobal ubatane navamwe ndeupi uyu kwasi tokugara chingobura huru zvese kukangamwa zvuya chinotokangamwa makatomboita imwe vhidhiyo so muchidya aidya sadza mamabika sadza renyu mukati tanotombodya panapo tamwana serini kudya nyama ibhifi iri kuzimbabwe yekusouth africa inonanga nekuzimba yemunomi hameno yakashaya hainake bhifi yemunoserini amino munoidzwa seive munomi haiwa yemuno hainaki asi kunaka zvayo hainyatsi kunaka asi ndakazoona kuti kune zvinodhipana nekuti watenga kupi kune kumwe kuti unokwanisa kunanotenga inonaka pane mwe kwandakaguchera ndakaona iyoyo nyama yavo inonaka ende zvofanana kunge organic chaipo ndoinda ndosumboinda ndombonotenga yakawanda ikoko iya inonaka futi nyama yavo chero soseji yavo inonaka iri padhuze penyu muri padhuze inonzikwe just before covid rugby kurugby asanambokuenda kurugby ndosumboenda koko kuniki kumilton kings kana kuti rimwe randakaona iroro remunomu iro riripo rimwe smart muno so peterborough munomu rakanaka so rakanaka bhucha iroro but nyama yacho yakanaka futi imomo unotowana zvese chero maoflayer chero chiuno nyama yavo iri right asi noti durei toita next year handitika handitika savo aiwa good one chijanduksi orit janduksi tete kokaregereko kuita zvetiktok iwe masikati manheru vanhu vachingoda munhu ndichitobatisa vanhu serini vanhu vaitozara bati munokozawo zvedu zvekusakazo vanhu vangaenda kunetsara akazoda kutukana ndikwanakazoti oyakuenda zvodai mazvijara serini unotozokojaira ranotukana unongozojaira nda haukwanisi kuikontrola conversation inonetsa haungaikontroli udzokere uite tiktok ungozotiudza utioni waita nezvei waitamba here orit muchitaura vanhu vakawanda serini vandangobatsirawo vamwe bhozi ndaigona kusiyawo vanhu atiti zvafanira kuti unenge une vanhu vako votaurawo vanenge vachikomenta kuti aiwa padai munhu adai padai adai padaona kutoitana naserini utoda kutororana vatakabatanidza ipapapo wakagona wakato kuiva madhamu varipi munhu ari kunakirwa serini ari pasouth africa ari kuti mc ndikugara achitumirwa bari chengetwa havasatoonana serini munhu ari kutumirwa
munhu asati amuona ndikati zazorasana asi tine mafesi atonoona bhebhi kuSouth Africa. Aiwa mufesi ngambonoona bhebhi kweve madhambo aripi madhambo aripo ona madhambo amari avaitobhuya patiktok vaitongotisa sakuta ndaitongotamba zvemagemu. Oraiti. Oraiti. Ndaitongotamba nomwe ainzi vanonzani sisi arini vamwe sisi anzi anotsaniko pane nyaya yamakambotora ya anotsanikwa vantu ava vari kuzimbabwe nemwana mai manje vane muningi ari kuSouth Africa. Vapi? Anzi antaniko anotsaniko notraining. Alright, sisibeli animoza pane kamambogasa nyaya yameki so but vari kuZimbabwe sisi vacho makamboita live vayo mchigasa nyaya yacho. Tete Maswanda Tete Maswanda vane muningi wavo kuSouth Africa. Saka muningi wavoga ndakatamba game nevegroup ravo ndakarohwa starini. Wakarohwa? Handiti? Ndakati wazinda siziniki muningi wavo kati wazinda kudaro zvikankayo mastaff. Saka medhema enda kubasa here? Medhema vari kuzvavo vachenda havo manheru. Vari kushandawo. Muri kukemo sei? Game mukari utirere motamba paTikTok paipe vakandirowa vaswa mo 200,000 ngimani ku. Shame. Don't want to tamba tose iwe neni chigame. Alright, tanombotamba nemi tinopedza seri noboti tobonekeza. Anditika aiwa tiyatamba chigame. Aiwa chinonakidza chigame chacho seri. Handiti? Unongochiadvertise wakaunti muoningirikiro. Manje ndini yangu seri nika. Ndandine privilege. Ndandisingapinde muvanhu. Yangu yange yarongoti inini ndine vanhu vangu echi. Saka iye kuadvertise akaye kuti ndofanira kumbopura nchimboendachi ndichinosupport zvangu unotaura zvezvekuti musi wenhamo uri uchipinda maraino musooti wewe wakutamba mutambo vanhu vanouya ndokanga ndidya kabhozi ininichi ndasingaendi kwavamwe ndamuvanhu muchibhotosa kuzikanwa ndinatine vanhu vangu bhoza ndisata magemu ndaingoita zvongobatsira nevanhu ndakatodzidza kuti aiwa panotambawo mamechi ngopota uchiendawo vamwe uchionokanda uchi 2.5 kuzowo 10 pauzowo ngoningirikira. Alright. Chirega ndiningirire. Aiwa chirega tikuzotaura staff rega ndi 7 number yako tikuzotaura nditi. Alright, chiri boss avo. Sharp. Okay, ndi 7 number imwe wangu. Ndi followers pastors. Saka kubva nhasi guys. Munofa kuza kuti ndakunzi sisi Irene. Handimaona. Sisi Irene, sisi Mary. Saka rauchiro raunenge wadana rinoita. Handimaona. Save. Alright. Sisi Irene rinoita. Sisi Mary rinoita. Sisi rumwe ndiani mamasangu mamwe ndapi? Ayu masangu nona chipuhaya. Chiro rawanonga uchitaura naro iroro handimaona. Unongoti dada naro master angu ose waye nokuti master ndopuwa nonangu saka handingara marambi masitai handimazvona. Saka paari kufona papana ava vari kufona ava regai tivanzwe isati taata nyaya yedu handika regai tivanzwe nokuti vari kudhiva kwachidisebha vachifona fona ipapapa vebonda hewoi masora sezona ndanditori pafoni muchifona fona apa ndandiri pafoni nomwe munhu. Alright. Sorry buka. Aiwa no it's okay because ndanitora zvangu pa live ndichotaura nevanhu pafona oye murume pafona wanzvadzi yangu iyoyo. Medzisiro ndatozo wana vamwe mai vati vanoda kundibetsera but vanozoenda kumusha December because zviri kuramba zvinhu zvacho izvi. Zviri kuramba mapirizi avakapuwa aya kubase clinic ari haasi kushanda. Zviri kuramba tete. Saka
imimi pane kanyaya karipo, pane kanyaya kamurisi kunyazobuda pachena ini, saka makagadzirwa ndona sokudaro asi kama manje imimi munoti munhu yamundi kumugadza mukamubvunza munotya kuti moendeswa mbiri upi mudzimai wangu wokutanga atombodi kutaura nini moziva takagumana gore ripi 1999 akatororwa saka akatororwa akatororwa zvene murungu anditaka kutaura ipapo but ndingafunga kuti ndiyakugadzira I don't think kuti ndiyakugadzira because 1999 deangari musina mbovhera makatawo mukadzi mukamboita andi makati zvaimboita pamwe apa zvakazongotanga manje ko handiti akaenda nemapende angu emukati aiwa chero dei akaenda nawo pane munhu akachoita mapende emunhu kubva 1999 here hanzi azosvika 2025 ko kana akanigadzira kana akarigadzira ko kumashure kwese uko pazvaimboshanda zvaishanda sei zvazikamboshandi zvimwe so kubva zvakaenda kubva zvakaenda 2004 1999 2004 nchiwana uyo wandinaye manje ndaitongozviona kuti hanova ndisiri munhu ndaingozviwira kuenda kuti hano apa handisiri right sezvanandagara ndiri kubva kuma-2000 early 2000 chimboitai zvamai vavo vakuti vakuda kubatsira yavo ndofunga ndozvingangondibetsera amen chimboitai zvamai vavo vari kuti chero wakasungwa chero wakadii ndinobetsera iye asi mapirisi basi ndino umwe uyu dokta mozati uyu dokta wandinaye manje anenge angondihlirawo mari because ndangomutsanangurirawo saizvozvo makamushutira dokta makamushutirai dokta ndakati makamushutira dokta kuti aone dokta handinambomushutira ndakangoenda naye ndakangoendako ndakangoendako ndikanomuira ndamuratidza kuti makamutaridza mozati mapirisi ake ka haazi kunyatsoisumudza kana ndikamamwa especially first course yakandipa zvanga zvakuda kuti ezvino akazondipa aya ndakakuratidza ipo kutanga ndakakushutirai zvakamboda kuti but awa manje akazondipa second course iringodaiso iringoita mbichana mbichana ndogona kuratidza ikanambichina alright honai imi zvamungatoita itai zvekuti muinde kunhingirikiri batai makadaro pane private number ramba ichingofona moti ndiani ndizati ndiani handiri umwe murume vari muno mudupenyu ndine nyaya yangu yandoda kuti vamwewo vazhinji vari muno muuk kana kuti vari kuzimbabwe kana kuti wherever around the country vachikwanisa kuti vanzwewo divi rangu kuti ndiri wrong here magariro andikuita nemudzimai wangu alright aiwa no problem mandifonera neprivate manje ndandiri pakoo nemwe hanzvadzi ndingade ndapedza tana yakoli yehanzvadzi ndobva ndakufonerai back manje muri kundifonera neprivate hamoti hamuri trust here nekuti inhamba handishei nemunhu ndenge tisina kuzviona kuti iri paprivate number iri paprivate saka handizoti izvi ndamusiya ari pahold saka ndaigona kuti ndipei 10 minutes ndipedze naye because mose mune mune matambudziko handitika saka handina wandogona kuvharira pashe nhasi ukati ndimi varume muri kuita kufona chaiko chaiko nhasi tototi dheyere renyu chairo nokuti ndimi muri kuya muri makadai muri kuita one after the other saka manje namba hapana ndozokufonera bipa ine original ndipedze navo then ndokufonera ibheke alright nhasi mens day guys totongoita zvemens day
immense daily ani muri kuona varume ndatokata chiti private number vanotoramba chingofona rikaitipedze navavava ativa guys musati munhu ari kubhowa munhu anenge achitotura mutoro wake ndo vanozozviuraya vakatakura zvinhu regai auye aturire kwandiri nichangungoteerera handimaona ndo zvavanga achitotsvaga munhu wekutaura naye. Hello. Sorry hanzvadzi yangu toda kuti taure inoti kune ndawamwe hanzvadzi wangu achifona saka ndoda ndikati taure nemi ndobva ndakudonhedzai ndodzokera kunovafonera hanzvadzi wangu kuti ndavati vandipe namba yavo ndivafonera wangu achitifonera neprivate. Ari kungoramba ari kufona futi iprivate futi haana kubvisa kuti paprivate ichiri kungodzoka iri private ari kudzoka iprivate namba ari kungofona neprivate is still private ndofunga togonubvisa paprivate ndamuti abvise private but ari kungoramba achifona neprivate number ndofunga asi kutogona kubvisa paprivate right saka chatipedze pane yenyu tione kuti ndamutsvaga ndataura naye aiwa atitaura kuti asina kuona tiri paprivate saka ndikaindibvise paprivate saka pari ati nichakubhipa ari kubhipa futi neprivate that means haana kutoona kuti haina kubva paprivate. Papa ndakamukura zvandiri pa. Saka pangorioneka slight change chanda. Saka ameno kuti mapirisa acho achandisvitsa kubva doctor. Iwe chimbopedza ikosi tione kuti panopera kosi noti baba muri kungomanya mangomwa first dose second dose yamuri kutomwa iko zvinhu chimbopedza ikosi tione kuti hapana here chiri kushanda. Ndamatuma kosi zvino regai muone kuti iye zvino yapa. Pati pane imwe kosi chimuzondishitira kana mapedza imwe chi3 kosi. Ichi muzondishitira pachi3 pacho apa chimbokontinyai muchimwa. Mbokontinyai muchita nemadhikiriwayo nemakosi. Mangwana ndoenda ndotora mama. Second course yapera. Ina handina kuti maane problem nguva yakareba hazvingamboperi overnight ne2 makosi mubva matopera kana chimboramba muchimwa kusvikira doctor ati ndaluza ini muzosiya. Bosi amari yakandichaja yakanyanya. Sebelebva vakufonawo okay. Taurai. Turenda. Saka chimboramba muchimwa hazvingamboperi overnight rambai muchikontinya muchimwa isi toda kuzongoya muchitiudza kuti zvakuita yakumira. Handizvozvo. Saka musaore moyo musamire muri kudzokera rini kumusha mukadzi mwenda rini. Mari pandokuwanirawo zimari ndinoenda. Asi ndoda kushanda. Handisati ndikati ndakatanga neSunday. But manje vanhu vacho vakaredusa ISCOM kwacho kuti achida kuenda uku. Saka vakabva vatibvisa isusu especially mapassport. Alright. I don't know what zvinoita ndati yangu. Zvinoita. Iko zvino musati makuenda kubasa kana makuenda kubasa muzonyatsoshaiwa time yekudzifambira nyaya idzi. Saka izvo musati makuenda kubasa chitombodzifambira ichinhu chimire icho. Chinhu ngachimire. Ndo kana wacho chinhu ngachimire chitombodzifambirai. Ndinotora mamwe mapirisi. Kuda kusvika Friday enda nemapenzi. Alright, no problem. Saka muzondiudza kana maningirira mapinda pane mikosi yacho mupinda futi pane mikosi muchimwa makadaro muchinda asi ivo vavati varida kubatsira yavo basimbuya maya indai futi munobatsirwa tangotsvaga kwese atichazotobatsirwepi. Ndizvo asi pane mumwe doctor futi pane mumwe doctor uya mandende ari kuBulawayo andakarova kochene naye ndakamupiwa nomumwe cousin wangu musha ikoko. Saka conversation naye nchimutsanangura kuti ndakamira so ndobva aindura akati ari kuuya mandende unofanira kutanga waitwa so but iye ndaona songa ane ruzivo kudarika uyo andakavinga. Iwo handinayo pakatonyorwa kuti main screen but iye ndakangomutsanangurira ndobva tanga kutongondipa haana kumbonditesta haana mbodidii kana mbodii haana anongoishiwa matablets. Alright, aiwa ndondowari zvinoita dzake maindoona akasonge anoshanda kwenguva iyoyo akangobuda musystem haichashanda.
Hai rambai muchimwa, it's too early hanzvadzi simbomwai, it's too early. It's too early, it's too early kuti ungava maporeko zvino munhu akagadzikwa 1999. It's too early. Aiwa, ndatirega ndikutumire conversation yewewo doctor. Oh, conversation aiwa, conversation tumirai. Izo ndichazokuonesa ndapedza 30 course ndioona kuti zvamira sei. Okay, kana mapedza course hati makosi yakawanda kana mazopedza isisi ine musanitaridze iko zvino. Chimonitaridza kana yazopedza yamira. Mondudza kuti yamira. Saizvozvi mukatadza isati yamira ichivata ndogozodii hazvishandi zve. Saka chimo kana yazotanga kumira mochizotaridza. Kana ati mari yako yapera. Ndo zvakataura. Andatano kana ati mari yako yapera. Ndopanchazo. Kana azoti mari yako yapera. Makosi. Mapirisa wakabhadharira ndiwawo. Alright. Imwe conversation yeumwe doctor. Manje iye akachipa because anongondiita 1000. Akachipa. Saka ndikuratidze kuti akandipindura achiti kudii. Alright. Asi taitaura nechirungu. But ndakaona kuti mapinduro yakandiita ndakatota kuisa mari zvokuti ndikati ndakamirira iyeye. Alright. Because anenge anoruzivo. Ndimozendipakona vachinitoona kuti conversation yacho ari kuti kudii. Anenge anoruzivo munhu wa. Alright. Aiwa pane chakaipa. Saka chiregai ndimbofonera akauya uya. Alright, iripo sharp. Guys, musadaro vanhu vangu ini. Kudhaya vane 60 years. Oh, thank you MC Sebelebe. Thank you Mamoyo. Tinoda mosho yekuti varimi vambofona vachidurura saizvozvi. That's okay. Thank you. Ichokwadi. Right. Manje hanzvadzi yangu vavabipa futi ne-private number. Antimaona. Saka ndisikwanisa kuvafonera back because vabipa ne-private number. So handizivi kokuvabata manje. Muri kuona? Private number. Let me try ish. Taisiriyo here. Let me try this. Vane 60 hanzvadzi. Has been forwarded to voicemail. The person you're trying to reach is not available. Ndiani number? Because that's my private number, but apa ndo pane number chita apa. Munoti ndiya number ufona ne number. Can you try one? Vari vanochemberere guys 60 years anengaita mukadzima musikona mukuvhunduka zve 60 years ko 82 years mudhara vaya sekuru vaya vakamitisa mwana matwins. Right, hanzvadzi kana makantarisa ukachiona ne-private number foni yenyu handisi kuziva kuti iyi iri kuda kuvoisiwa kuti ndeyenyu here but pamabipa ne-private number. Mabipa ne-private number. Saka kana muine ningikiri kana ndifonai futi chifona ineyoyo private yacho ndafree. Chifona ineyo private yacho because handikwanisa kuti tena private number. Handimona. Saka mochitofona futi. And it's crashing on. No, I don't think he's crashing on me, guys. I don't think he's crashing on. He's not crashing on me. This guy. This is Janotori. I'm saying, I'm saying, I'm saying, I'm saying, this is Janotori. Muniye. Those are the story. Muniye. Apapa nga anu nataka ndato na mashita conversation achitoenda. Muno kuna torova 2 hours conversation chingotaura chat. And they are going through a lot kunzo, guys. Thank you, Ezone Masters. Thank you, love. Thank you, Masters. When people are going, especially men, they are going through a lot kunzo. Kumbotora ona yana panzeva hapana. Animona. Saka ukatodaira call yake ka adonora chova newe kana 3 hours, 2 hours zinochova chingotaura one after the other achingoenda. Animona. I don't think that nobody crash neni. Hana crash neni but ndizvo zvanika chitori. Animona. Munhu anotsvaga kutotega ndinotora nyaya dzangu ndinova nditeerera vatonzwana natodai kwaara towana sisi mudhuze. Animona. Atowana sisi mudhuze utantaura nawo. Animona. Munozati kana munhu azvedza vekanya kurwara chavo guys inokushutira kuti ndadai akatoremegwawo zvake munhu. Animona. Kanzvadzi yako inokushutira saka anotokana akatowana sisi rake hanzvadzi yake uya anotaura nayo ichimuteerera akatozviwanira sisi rake. Ndo zvandotoona zvokuti crash. No, I don't think so. I don't think hana zve-crash. Right, pane munhu anoda kumbofonera panapa.
manje ma 84 nakuiona pakutondisira mamessage zvavo ana munhu wekutaura navo panenda kutoda kutombotana nemwe munhu pepa yapa vane vachitobhoekana chichimbomira chirege ndikatiri mbotana vane vadaruramba chingotaura nyaya mapano nandawo oya fona manje I'm trying to call this lady, she's not picking up. Yeah, age ya inabasa sure. Chokwadi chocho end because kune vamwe vanhu vatori ma 60 vari changuitisha izvo pamubhedha muchitoshora tukaizvaendwa ma 60 motoshamisika vana munoti ana Regina Daniels akazoenda pamazibaba aya makambomwa chinzikana akaura one day kureva kuti chibaba chimurume chake chotogona asi chine makore achina kana 80 popai asi kudaira foni madhara anenge achitogona kuti arika izvo zvifana zvinhu zvechidiki izvozvi zvamunenge muchitoda izvi right manje nai guys budhi vaya ndinovaita sei ndovawanepi hanzvadzi vaya vandifanira neprivate ndovawanepi ndovawanepi budhava ndovatraya namba ifuti vanotai ene budhaya ngachitoda kutotaurira vanyika mavanzwa hanzoda kutaurira nyika kuti inze kuti ndikukanganisa here vari kutoda iri live chaiyo saka ina kana vachazofonawo guys because saka isiriyo namba yavo vanimona ayusi smeli saka ndivo kava ndivo ava ndivo ava ndivo ava because apatobvunza kuti ayusi smeli ndivo saka but manje havasi kudaira ndeve muno mu-UK namba iyi muri kuona maproblems ari muno mu-UK varume they don't have anywhere to go and talk havana kwokutaura kuvashungurudza muchivahurira muchivaitira machiripiti mudzimba kumasiyo esuku havana kutaura uyai zvenyimi hanzadzangu come to Sisimeli come and offload come tinomubata mukadzi wako tinotaura naye come to Sisimeli musada kushunguridzwa makanyarara ini uyai hatina saidi isu tomira pakati tikuchiziva kuti mukuru vamwe wenyu muri kushungurudzwa tiri kunyatsozviziva chakuita fact handi uyai mutaure don't keep quiet don't suffer in silence handitika musamwe mapirisi musazviuraye handitika the same applies nekuvakadzi kwacho kuti uyai musanyarare muchirohwa nanabora ngoma zvimasecret sokuti izvi uyai mutaure obvious komotiwa asiri yambofona here uya kuti aucall after week kendinda musimi mambofona here saka that means havasirivo ndemumwe uyu havasi ndemumwe uyu zvinovaende vanongepi ava ndevamwewo ava vanzvanzi ava vatisa message vanzi ndokumbira kufonera after week ndevamwewo hanzvanzi ava zvinovaende vawanepi naiwe pendilo pavavazivi vambonifonera neprivate zvinovaya guys ndovawanepi ava ndevamwe ava vatisa message chaichaiava vatoti ndokumbira kufonera after ndiri kubasa I'll call you after week ndevamwe wavo alright regai tivhurire varume nhasi varume chimbofonai varume chimbofonai tell us what you're going through tiudzei kuti zvimuri kurarama sei uyai mutaure chokwadi hapana no time kuvanza apa muchivanza muchishungurudzwa kana kuti muchivanza muchishungurudza vakadzi animona uyai kana kuti uri hausi kuziva kuti kuita chakanaka chaipa chifonai varume nhasi chimbokupai mukana
ijerenyu chimbofonai mudurure fonai mudurure musafe musazviuraye muchipinda mudepression makanyarara chimbofonai munhikirire chimbofonai mudurure kana muri pavari mada kufona fonai mudurure. Let's wait maybe for 10 minutes. Yeah, I'm sure uchafona back. You're gonna phone back. Uchafona back. Bozi time mataura avaita baba yaka varikuto kana mangodza 2 seconds data conversation varikufila hit ndokumbura kutaura kudza nyika mudu dzoti ndukangase parikutopisa sara chokwadi parikupisa baba hanzanzi no iyo zvipa mukadzi ndiye akakatora foni yakasa pa private iyo vasingasivi anmona ndivane vakatofona katisa pa private vasingadozivi nawe penero alright mina peni ndigoya kuseri peni right varume vari panefona kana muri pavarume kore kana pasina varume vari kufona tichamba kana vangouya bhudhi vayo yakafona tongositopa kuti eva zatu yasei todzokera bhe kunyaya yavo topic ndaisa andika vakamboshungurudzwa handichati nespouse yako be it wakamboshungurudzwa nemukadzi wakamboshungurudzwa nemurume zvokuti ukanyatsa kuzvifunga unonyatsa kuona kuti anzi UPK iri kupisa sipogile ungaudza ini ndoudzwa ini ndiri mubata nyaya wacho UK inopisa guys UK inopisa ndikuwei futi mchiti anzi kapa zvazvino UK inotora mukombe hani muri kudzwa zvaizvozvi UK inotora mukombe guys kapa idzazati nyaya dzekukapa dzinobuda pachena panonoterwa nechimwe kuti iye zvino vanoti kapa ndichakonana navo kapa is city of Mujolo, yes, but the UK is a town, is a city of Mujolo. It's totally UK is the city of Mujolo. Cape Town is the town of Mujolo. It's just the UK is no Buddha, Cape Town is no Buddha Pache. Yes, Kandi. Hello? Yes, it did. Hello? Baby, what is it? Did you book and a book for the rest of the I want to know my doctors. Oh, what are you okay? I'm doing more sick. What do we talk? Yes. Linda. Like a stroke on one side. Oh. Zerako anyway. Mufungi. Really? Muswe manje. Chi zvakatanga sei? Handisiwe ndakangodonha manje makuseri. Uri right usina paunozofuna kana chi uchingofamba kabva ngodonha? Hapana kana pandaimbonzwa ndakatomuka ndikaenda kubatsiro zvakanaka naka. Ndakudzoka kuti ndipinde mba ndichirara. Ndopandakabva ndadonha. Shame. Saka vari kuti chii vari kuti kudi? Anzi mild stroke. Ndozvavari kutsanangura zvakawanda. Ana chiremba havazoshaika zvekutaura. Havazoshaika. Like ivo vari kuti stroke chakamira sei anzi inorapika iyo. Because haina kutora face. Haina kubata face. Saka ichi left side harisi kushanda gumbo nemaoneroko. But vari kuti zvichashanda nditi? Vari kuti zvichashanda pose ndikuita fizi. Zvinoita. Iwo pari kuita fizi uri kunzwa sei? Andosara ndichirwadziwa. Fizi yakafanana nejimu zvenaininginongo unotogwadziwa kana usina kujarata jimu zvemunhu kungomuti skipa apa 10 kana kuti ngoma sikwazi 2 chaiwo anotadza kuvata. Saka zvakafanana neizvozvi zvefiziyo ijimu. Saka unotorwadziwa bhodhi yako yanga isina una semunhu wejimu iwe inotorwadza bhodhi yako. But you be okay. Anditi you are also praying as well, anditi? Because Mwari ndiye muridzi wezvese izvi. Ndiye mutungamiri wezvese. Tichanamatawo futi kunoko. Kuti Mwari vakuite zvakanaka, Mwari vapindire upore. At your age, you can't have stroke at your age unless dziri stroke dzokuganyirwa nevanhu. You are too young to have stroke. Mastroke akasobata mazera edu aya ndio akatobata nestroke kwete tumazera twenyutu. Iwo ndo zvawakataura wakati stroke inobata kubva ma 60 years. Isana
saka totombirekana ne60 chaiti asi zvikanziwo ndaiti hangu stroke hazvinyanye kuzoshamisa kuma40 ikoko but iwo ya even less than that haunga stroke kuma30 waita stroke aiwa ndakundani 42 uwani 42 iko zvino but still une high blood ndanga ndinayo asi ndandichimwa mushonga wangu mapirisi ako ndachimwa mapirisi angu zvakanaka so zvinowanikwa don't worry vanoziva zvavari kuita vanoziva zvavari kuita let's just follow doctor's orders and above all let's just pray handiti so saka ndozopota chikucheka nditi chakutaticheka zvakati tatitori palife yedu tangotirega timbokucheka alright get well soon auntie we love you maita basa alright sharp zvakaoma anayo high blood muri kuona zvandaikudzai guys muri kuona zvandaitaura guys kuti unenge uchifamba mamba zvinzoka zvamamuunzo zvandaitaura video ndakataura nezuro iya yandakati unenge wabuda mba uchitofamba zvakanaka usina paunonzwa uchitozvifambira utori bho kungonza dona pasi because kune masilent killers animaona kune masilent killers ana high blood. I hope vakadzisi vari pana pakaputai muchinocheka guys endai muchinoita maoverall checkups muno muuk ivana Penelope muno muuk for free handiwana iwe utori muhealth sector indonoongororwa muviri wese endai munoongororwa indoziva kuti mubhuru wangu Penelope anoita maexercise ake edumbu aya akashama asi maexercise edumbu aya haasi enough chete dear haasi enough chete chimboita maexercise ekuti kumbobuda pauri ofu pamubuda umhanye handiwana umbomhanye chekuchimhanya uchitendera mukomiti mako kudai oziva kuita maexercise edumbu wambopedza kumhanya because kune silent killer zveshuwa iri kutora vanhu zvekutodaro 42 years ozaita stroke 42 kana timiwo guys 42 oita stroke amen pamwe ndo zviriko mazuva anati zvizvo zviringochinja guys zvozvo zviringochinja hanzi mamangu angodonha last month vakangotyoka gumbu handi mazviona ane 42 handizivi regaitiwo tongonamatata anopora zvakanda zvakanaka unoona hanzi UK we work too much stress inokwira uyo ari kuSouth Africa high blood silent killer chaiyo because inokakushutira tupa inongokwira ipapo 2 minutes ka yatokuvhaisa yatokuendesa handiti maona yatokuendesa saka kugara uchichekwa kuri right kuti uoneke kuti zvakamira sei handitika right handi kutopic yedu takashaura yaya esifadzi topic yedu takashaura nhasi yekuti shura mudundu shura raunongochera wakamboitigwa. And this talk is very common in younger ages. 2 people in my work in 40s had it. Whoa! Hands my sinus. Sinus really not like banana high blood. Silent, my sinus is silent killer wangu. Hands let people encourage people to take blood thinners. My blood thinners are not prevent the stroke. Oh, and this is inandizoti ari kupi kwacho I don't know kuti ari kupi nchamubvunza. So guys, ndashara nyaya yekuti pamujolo, when it comes to jolo anditika UK takes the trophy. Kuno joliwa, kune abuse. Kwanzi nevamwe handiti vanhu vacho veCape Town ndivo vakatuta here vakauyako. Zvinoita kuti vamwe vacho Cape Town vakatuta vakauya saka vari kungorova vanoita continue vari kunoku. Andiwana vari kunoku. So zvino zviriko futi. Asi iyo pachayo pasina kumboti COS rakauya. Iyo pachayo is the other side of UK that we were not told by our sisters and brothers and young sisters when we were back in Africa. Kuti mujolo here is there. Ani muri kuona? Uriko usive kuti kwa COS pakapa kudi uriko. Hands blood thinners. Blood thinners chiko you know blood thinners. Nego kwamaka. Chi knows blood thinners. Ma aspirin. You matenga you know the blood thinners. Mujolo wanga gara uriko pasina COS.
easy to join in the UK because of different. It's easy to. Yes! Tipeyo master na guys, my blood thinners acho. Tipeyo mazitara pendero pitotenga wena ndo azivi. Tipeyo. Anmona mazitara tigonotenga aspirin. Kwa ya wani aspirin na ungotengi usina kwa inoda doctor wani. Ndiso anifanya na doctor no kumbira ma blood thinners. HIV mpo hasi kutopedza vanhu kana rokurarama kane mapirisi. Izvi kupedza vanhu izvi. Nani luri kuti kudi umbuti do that he promised and he promised yet we go free for free but said he was that. Takazvitaura taizviziva iwe wafuka tinotovara. Who knew it? Saka tinoita sei inangwa handisi allergic to any piriti. Saka ndinova kudii kuenda kwadoctor ndonokumbira doctor kuti ndokumbira mablood thinners. Aiwa Cynthia Mujole was there. Yeah, Mujole was there. Cynthia, iyo ndosingatozivi munyika mako mawagara makoro. Those Mujolo Muno was there. It's just that UK is good at hiding their things. And on Nyazilla UK as a pudi manya, Zinotendera Pachavo, Guaravo, Rino Itasi, Rino gonna quit a Gua iri, Pachavo, Guarawe. Ax, but it's enough of my daughter, and don't have to tell my piece in Nakuziwa. Do not teach them, Jackson by also be Gaia, digital Jacob. Ndo zvitla chako zvokubaya majekiseni maosa mpuka aya anobaya vanhu kusotizvi. Hanimona ndodo zvitla hangu zvamajekiseni andikuona flying asi vanhu vari kuita havo good luck nevanhu vari kuita. Ani murikona saka nyaya iriko guys nekuti zvinhu zvavo zviriko Mujole is always been there but unotenderera pachavo haubudi kunze stereki ma 1-2 amunozona pasocial media haibudi kunze asi Cape Town inoita viral because ruzhinji kweCape Town why kuno kusingabude pachena because kazhinji kacho kuno kungoburisa zvinhu andika mutemo unogona ngokusunga they are binded ne law andika yemu UK mutemo chao unogona kusunga kubata animaona mutemo unogona kubata kusunga kuti waposta chakazi wadai saka azviko animaona haibudi zvokudaro Mujole mu UK kungo usimbi vamwe vanoshungurudza vanhu vari magosti kana chimunyatsadzifambira kuenda kupolisi nyatsadzifambira chakutara chokwadika vanosura bata IP address vakudzifambira vanosura bata kungoti we don't take it serious kuti mune mitemo yacho yekutodaro muno andimoona. So I think ndo pana kuti but nyaya chimujolo irimo muno Cape Town izvi zviyasara pasi inini kana ndichitaura nyaya ndichitodziziva because ndidzechishikira mushembangu ndichinyatsatodziziva but chandazotaura kuti Mujolo wagara uri because dzimwe nyaya dzina dzisi dzema-COS ka mamwe anenge asiri ma-COS mijolo yakare andimaona jolo chainota ende vakadze kuno kuUK kana vada kunyatsa kubuda Mujolo vanobuda vediwe vanobuda zvokuti varume vaya vanonyatsa kubata mhere kana sitana anotora manotsi guys asiwo varume vacho futi kunouka mahure guys chihure chito nevarume vari kunoku kave vanhuka aunosumudza unobata musoro kudai mukadzi achikurondedzera mai mwana. Varume vekuUK vanohura guys vanohura kune mweya wenzvimbo ane chimweya wechi handizivi chihure chinorohwa muno mukana mani zvakaoma but anyway hatindire kunyaya saka chimbofonai tinzwe titaure timbonzwa your worst experience yawakasangana tigona nepartner yako andika be it mukadzi wako be it murume wako and timbofona hedu tichinzwa anditi kuti
what was it chichakaitika handi ndevaya vamwe vakuti uya akambotaura kuti ndakambo kuvaburitswa pambedha nemurume wangu auchiuya negirlfriend achiniburisa pambedha achiti vatapasi vachiti ndakacherera ndiri pasi pambedha. Worst experience kai, worst experience guys. Ndianakada kusvitikwa inini pano kuti ndongotomuka ndinokwatisa hangu bota rangu ndakanyara kana 2 liters emafuta angu ndonyatso kuya nawo handimona ndonyatso kumenya vanhu handimona ndonyatso kumenya vanhu. So kwaye muketana kusina kunyanya mai amata vakawana zivo mai amata ndevapiko iwe vasokwanisa kudaro kuti waota kumanyora mukomedzi ngeni vangakwanisa kudaro mai amata vacho saka vaijona vakauya kuno voya kuno zvakaoma patiri chakausadaro kwaita zorora munhu wemereka rimboenda amanda makasiya vachikudza vari kudhana nuku vakachikudza vari kudhana nuku kwai makaona sivo yesi zvakaoma mai amanda vanenge vainetsa chaiko chaiko guys kusamba kunyorerwa mukombezesheni mai amanda vakawana siyo yesingu kwaye vakawanisa mudhanoni munhu wepi vaita seiko mai amanda. Saka ndo vamwe vari kutonetsa kunoku mai amanda. Saka ndo vamwe vari kutonetsa kunoku vana mai amanda ivavo zvakaoma vedu vaita kunyogwa chaiko. Right, fonai guys, ada kufona tinzwe. Let's hear your worst experiences guys from your partner. Anzi ikutadzai paseti nebasi aiwa ika ndikuti from your partner kureva kuti handida kumboti mamarried chete ndati from your partner kureva kuti okay vanga chifona. Hello Kola. Yes Kola, how are you? Ndiri right, muri sei? Ndiri right, kuri sei? Kuri right. Chisimene ndinoda dambudziko, mwana wangu anogona pari. Saka ndanichikumbirawo nhamba dzasekuru vangu. Saka vatsirega ndifane vari palife. Zvino maigona kuzongovona ini kuseri pesa message yenyu chwa modisturba life muchida nhamba. Aiwa, alright. So sorry Sisimene. Alright. Mozovisa message ndokupai. Vari panoda kufona fona ichinzwe guys. Vada kufona fona ichinzwe. Kwaita zorora tinosimba mazuva ano inga vaendetsa mai amanda. Saka zvakaoma vakapinda muno saka vanhu muno ndo vapinda bisi muno mu UK. Mai amanda unoziva kuti kupitudzira vanhu nzvimbo iyo vave careful because vanenge vanotori nemoto chaiko mai amanda. Maitona matatu wane siwo esi vaideka. Fona guys anda kufona mutaure tinzwe. Your worst experience from your partner. Mashura wakamboitigwa. Anze follow. Ine say follow. Mashura amakamboitigwa nepartner yako, murume wako, mukadzi wako, murume wako, ndi boyfriend yako, girlfriend yako. Fonai. Fonai. Chifonai guys. Saka mwanzabisa unapotika mashura ino. Ivi musada kuti chiyevera kuzogaira bibera udini. Amuna potika mashura ino. Kwanzi pane nakuru ya vanhu paFacebook ndiani yeye? Ndiani yeye? Penipeni. Ndinochera peja wewe. Tiripo hapo ndio sei. Ini ndangu drama akawanda ndina kundowanza kuitira drama. Vanhu. But ndakabhotaura nyaya yekuEngland. Inini ndabvuma kuti England nevasatanist kani pano. Satanist how?
Meli England yacho hamuna kuti hakuitwi relationship England. Munongofonerana onzi uri offering. Hauswerere kutumira munhu kuti kana abuda mpamako oda kumutsvaga ucharikuita chii ndiwani munomutsvaga. Iwe. Saka vanhu ndo madhonera ari kuitwa muUK munongofonerana kuti penda ndiri kubuda nguva dzakati ndiri off. Meli hakuna kuti inyaya yeshortage yevarume kana kuti inyaya yemabasa timetable dzemabasa Meli. Unoziva tinongoti tapedza basa na9 o'clock 10 o'clock wakaneta. First days ndakambogara 6 months ndakashinga ndikati alright. Zvikandibata mai vana ndakadriver 3 hours kubva kwandogara kunobuda kumberi kweManchester kumberi kweLiverpool. Uchifambira Blanc. Ndasvika apa munhu anenge achitaura newe wakagara every day anenge ari pafoni. Yes baby, how are you baby, I love you baby, I love you. Ukati ndaona murume uya akaziko kuZimbabwe, varume patakasiya kapa vanoshusha vanoita. Maimwana ndakasvika ndikarariswa pakasingle bed nemu20 years asina bed. Meli unenge uchizivei apa vanga vabva kunosungwa vabva kujere baba mwana vakati ndakasvika ndikati aiwa isai henyu zvinhu pasi tise machira hedu pasi tivate because following day yacho unenge wakudriva kakuchidzuka basa wakachasona zviriti nejob kechomborana kunwana kunobuda 3 hours dzekumbonochokokiwa usvikiyo ndakaidriva usiku ndichivinga murumeni kana ndinobvumunomunandani. Wanga wamuda here unotombotanga wafona Meli zvavanoita wese ma20 year ma20 year akazara marejects akazara marejects ega marejects evarume vakazarwa vasina kana vakadzingwa nevakadzawa kunzi useless, get out from the house. tichitanga kusvika taibvunzwa kuti vakadzemi ma20 years anopenga ingasiya varume shuwa. Unoti wadriver 3 hours unosvika 3 hours kundipenza munoziva tamborariswa nemunigeria kaya kari nani vanhu vamwari pakasingle bed. Anti wachachangobva ujei akachangobva ujei pomwe akasati aita sort out his life unenge atopiwa ningiri ipapo next anenge akuti hey we can come and stay together, let's rent a full house. Iye haasi kuenda kana kubasa kuti iwo ubhadhari kuti iwo upinde maexpense. Ndiyo marriage here isusu masiwo guys. I want people to understand. Tani zvangu kana ndave serious nichatouya kuzotsvaka murume padhayari panapa kuti iko zvinoda kutoda murume anouya achigara neni ndonomuprocessera paperwork yake. Ndichasvika pastage iyoyo zvangu pachiko zvino ndichiri kumboda kumbozorora musoro wangu uyu kuti uri kujola zve hatiri kumbojola here kweye munigeria kunigeria kwangoti wakamboenda Nigeria wakaenda wakadii handinamboisandamboita mazimba chete ndo atinosangana nawo masimba saka asi kuchimekisesingo ichocho chawakandovata was it worth it like wakafadzwa here wakafarawo here not even zvogumira muzvita saka wakadzivirei mafuta kunobuda kokokudaiwe kunobudeko kumberi kweLiverpool wari kutaura ikoko vaimwana 3 hours ndadzoka kubasa ndati regai ndimboudzawo sawira wangu experience hanzireimwe shamwari yangu womusimba musikana, she's also a single parent. Hanzi peni following day yacho ndaidzokera kubasa asi ndanga ndanzwa ndagarisa ndanzwa kuti bhodhi yanga isachatomboni. Hanzi pafoni munenge muchiwirirana kani pafoni tinowirirana. Hanzi baba vaya kuuya hanzi vakangoita less than 1 minute pamusoro vanga vakutovata pasaiti vakutoridza ngurupu. Hanzi vakavamutsa pana 2 AM kuti chibudai henyu muende makuseni ndikuenda kubasa. Vakabude? Ivavo vanga vatori married men. Hanzi vakatanga kuti kumba ndatosiya ndichiti ndikuenda kubasa tanyepa ndichiti ndikuenda night shift. Muno muUK Meli. Inini because ndiri pasocial media ndinoshama. Foni yangu inogara iri. Iwe unotobukiwa zveiwe, unotobukiwa iwe.
iwe hausatokuta chinhingirikiri chii chipichi uyu chipichi chokubhadharisari muno because iwe uri paspotlight ka iwe unochokotora mari yakuda watouya. Asi varume vacho vaunonge wakusangana navo hakuna ari serious muno muingireti. Usamubvunze kuti unogara pai kana tivhita chairo hakuna anoda kuudza munhu zita rake. Vanongoda ndechekungoti tasangana bhebhi ndachivanje vapedza ngativate saka imaripe inobhadhasa mari imaripe inandibhadharisi vanhu mari kana kuita chicho unongowapa hako mahara zvinoda ndibhadharisa paini mahara unovapa vanaiwanepi mari ma20 asi ungovapa mahara peni zinanongopuwa wako kana 100 pounds zvirinani mumba iwewo nemurume aiwa but zvakufanira peni pane kumupa mahara zvinanongopuwa wako kana 100 kana 50 ayo zvirinani kana ndikatanga zvekuti kwaindoda kubhadharisa vanhu iwo manesi anenge ane mari vachikurane varume ivavava mahara asi mahara here peni mahara azoiti meli vakadzi vese vari muno muengland ndo vari kutobhadhara kuti vanhu vakwirwe muno unomuona pimuduka chiti kwaindipe 50 pound kana 20 pound unomuone kuvi apa pane vamwe macho here ndinai umwevo ukajemacho wadadananai apa ari kugara kubirmingham anenge achiti pane vanhu vanosheya dzimba vamwe vanogara 4 muma1 room varume ava umwe mushinga pandanzi bhebhi ndakutsvengera akunyera okuteo kwatanini uye udye sadza vai mwana ndikatitumba kuScotland ndimbeshi kubirmingham vendamirira foni saka wakafanira kubirmingham utegoreza kwatanini asi penika usazvichipise kudaro peni ndikakuzvichipisa kudaro tuwakafanira kunovatigoreza ndinekwatanini vachiurayamba kuda kuseka asi pendakuda kudaro kushuwa apapetro yakuda kubirmingham Maria wakabudira petro unobuda kubirmingham ndeinosezaratanidewakangocheka Australia kumba kwako wakangobika Australia chowangozvidyirako Neni, pane munhu ari kuti kwai hanzi penny ya very cheap. Sex in Europe haina price. You African women unofunga kuti ndino kuna kunyikira ndinouya wakaita kunaka sana chero pokelo kushaya muruma ndokuti mhoro muno muEngland. Aiwa, mirai ndimbopindirawo panyaya iyoyo. Aiwa, inini sekuona kwangu chure chiri kwese kwese sisimila hapana kusina chigura handisi. But ana Penelope ava market ava imo mu-UK munomu avatombotorwi vanowana ivava vane mamattress ava masingle mattress iye pamarket chaicho yakabuda hawane akapera kudhara saka hazvitomboshamisa hazvo hazvitomboshamisa akaexpire kudhara hapana kana amone kuti kana paanoita malive ake munomboona paine vanhu vakawanda asina kupfeka kudaro pane paine less than 100 kutaura kuti akaexpire regai adrive 3 hours achina unotsvaka mujolo diana nganewokira haana market zveshuwa handitombomblemi komenti chaiye pelo amotsi yazvake makomenti
Kuti kaizika kazviko. Kuti uyakunoda kutenga dzarikwataniri nekustem. Ndo vanotowana ivavo vanenge vatori maregents arimo sisimela atobudunyepa. Maregents muUK arimo. Ende ivava ndo vanotonzi mukanzi wachiti mujoro musati kufunga kuti kuna vanhu vakakwana vanenge vachipira nawo. Ndivava. Epeni taura chiwe kwazi hakuna maketi yako yakazara kuketa. One day uite live yekuti masiwo ese ari kucrossa road mausiku muchidriva kuona varume kuya ikano havakopoti havauyi ndiwoita zvivindi wega handi mukutotara timozvita usiku because usiku hapana nokuonai ndinokusvika kuona kuti tikwaidekuda kubirmingham kuti gwanisa neoxte kwatadini ndokumisa ndinokumisa kuti ungafandiresa dzachidike yemusteriyoyo pano Neli vasikana vari kucrossa kubva pano kunosvika kunati kublame kuziva here kumonechester uko 6 motikari ndegara 6 months ndisinambokwirwa hapana zvaunokwirwa nano ivava vanenge vachitobuda majeri ivava ndo vangatokukwira shamwari asi kona anogona kumirai ndonyatsa kufunga something penda anogona kubaisana chokwadi muri kurangarira I don't know what to do. African princess, I have worse stories. Anti muri kuvanzwa vanhu vari realistic. Man usatorera na 20 years vari kuuya kuzotuka. Esi usiri kutaura yacho. Adaro. Handisi kutuke. Ndinotaura chokwadi. Your class T. Tikutaura chokwadi zviri kuitika muno muEngland. Aiwa nyatsotarisai. That is your class. Even if I will start talking to someone on the phone, they give me a false pretense that this is how they are. You get there and you find it's not what you want. Because kunongoka sisimeli munotonyazoziva kuti nyaya yekuonda muno munyaya yevanhu kuti slim itori nyaya iri hot topic kashoma kona murume akandisvinda achitora mukadzi mukobva akaita saPenelope kashoma vasikana vanenge vari even kana uri mukuru ukanyasisa munhu anenge bhodhika kakanaka aiwa market inenge iri tiki sikona vakava rinoanda magaro wani koi kokuslima kunoita aiwa kuita magaro kuonda hakupedzi magaro variko vakaonda vane magaro avo vane tumahips twavo vane tumagaro twavo hakuna here. I'm not attracted to ladies. Saka Kola, you can't tell me if you're not a man, you can't be on my side and telling me what men want because when you don't have a dick. Aiwaka. Mimi andikutaura kuti the reason why muchizodrive 3 hours is because of that. Have a dick. So you can't come and be telling me what men want whether you are not a man. Aiwa. Ndinoziva kati tinokommunicata nevanhu ka tinonzwa nevanhu vanenge vachitaura masingu machichi vari kutsvaga masingu and searching tinenge tinzwa nyaya dzavo dzavanenge vachitaura maona ndosaka mazuva ano kuno sisimeli vanhu vanganwa muri kuziva vari pamainjection ekuonda imini. There are people that are saying they've got worse stories, experiences in England. So hapazoshaiva but nditaura kuti market yekuti unyatsongoti hapa wadira mujoro unotofana kutonga utoneka bhodhi kanoenderana nazvo otherwise munotorwa do that. Unfortunately, you can't come and tell me what to fucking do with my fucking body. I love my body the way I am. And sorry, bro. I'm not going to do anything about my body. And then chimwe chinhu rekesa chimotaura nguwani ndinobva ndadropa sisineli body out of it. The body yoyo kandoinenge ichikwirwa nayo chidakukwirwa endai munoonda inini handisi kuzoonda asi ndicharamba ndichisvigwa kana ndichida tonoenda kuSouth Africa izvezvi ndikatonoimpota murume anonga achindishira aiwa kuSouth Africa ndo chaiko manjeko if I want. Saka zvimwe zvanachida kungotaura ndezvekuti vamwe vanhu vakanga vasinga kumura hembe vasati vauya muUK vauya muUK vobva vatanga kukumura hembe zvonzi vanhu vekuUK vanokumura hembe asi ndo vakabva kukapa vachiuya kuzokumurira hembe munomu maona but kola panyaya yekuti
mujolo mukubu kuma 20 years kuri kujondewa iyo ndosatara ndakazvimirira zvisina kuti tisiwe isati kudi because remember tikona indotaura nevanhu and ndikataura basically macause remember inini ndisisive vanhu dzinouya handisi kutaura nemacos chete andika ndati mijolo iri kuma 20 kana ndakutosara kuti come on guys mijolo nekapa zvadzodzerana kapa neuk ndiri kutoiona handamboramba ipapo handilamba inga ndataura first line rangu ndati hapana nyika isina mijoro mijoro inowanika kwese kana kuvarungu kwacho kana kuvarungu handisi makaona kana uyo yakazobuda patv ari kubon jovi whatever ari kutohurawo nemomo vari varungu hapana nyika isina mujolo unowanika kwese kwese but apa tiringotaura kuti Cape Town ndiyo city of mujolo tikaona kuti mujolo uri muno uri strong but it's just that kuti aubude papublic zvokumhanya handiona ari muridzi atosvotewa katozvibayira bhatani rake ngashara kuti ndokwangukurudai otherwise inetendera amongst you guys like amongst atongoinzwa asi anozoiburitsa cheko hapana saka isingabudi zvokuwanda yemuCape Town remember Cape Town hakuna mutemo anytime anyone can post anything flat ndiuzewo wari mu20 years anokumuraimbe pafacebook aisati yakumuraimbe vakumuraimbe vakumuri hepi you know why let me tell you why vasingakwanisa kumura hepi asi zvakunzi vanhu vekuuk vanokumura hembe asi vanhu vakabva kukapa wakaya uzokumurira hembe dzaumunonga but kumura hembe kumura kutokanatisangaidziso zokumura hembe hazina kutsvaka kudharaka hembe kumura hembe iko katoti tichitaurewo futi vakare vaikumura hembe tokwanisa kuvataurawo haidu asi kuti tega kuvataura kwamandla kwaitwa seiko macos raya ndandakanganwa saka iyoyo ingatiikanselei waionaka saka atikoti iko zvino paipa yamajekwa madhaya angasiri but vanga vari kwese vaitira entertainment zvino iko zvino ava vari kumura ava kurubhata kwabhegi notise kuti ndiri kukurudzira zvavanenge vachitanga kuti ndinadinei nazvo ilife yavo unoziva here mari yavanoti makambona here mari dzavanotora kufacebook avo isu tiro nefacebook makambona here mari dzavo dzavanobhata kwapera kumwedzi kufacebook aiwa ini hangu zvekufacebook ndicharamba ndichishamainda handisi kumira iko zvino ndatogura rimwe page futi mutipolowe bese rakanzi Zimbos noise maker atove ne-2,000 people ndatove ne-former page wow kutaura chokwadi guys vanhu vari pasocial media gaindikuudzei let me tell you musazovhunduki taive nevana vaive vari matop diaries pano vari kushama uko panapa iko zvino zvauchavaoni vachitendera panapa mukaenda kupeji kwavo gaindikuudzei chokwadi chizere chisina shuga iko zandikuudzai chokwadi chisina shuga coating anditi ukaenda kupeji kwavo vana ava vakabva pano vanga vari mafollowe pano vakanovhura mapeji avo izvosiwa mwari kuma 600,000 700,000 handika isu tingoripo hedu pa200 chakuti chedu vakauya vakambumura kumaviews handika vakambumura kumaviews vave ikoko kumusoroko nenyaya dzekushama why handika why because they attracting not only masimbos handika mozati vanhu like kwese vari makudashana nebasa rese vari kwatata nyika dzese dziumburu machina vaindia vachi anenge ari kupeji kwavo mazimba unotoona kuine vashoma handimona so ivo vanofaa kutokomeketa nechirungu kana kusataura kusashama kungoburisa chinhu chavo zvavangoenda zvezvo vorega kutaura vari kuita mari muri kutaura zvoti king res anotora 10,000 pamwedzi anotora 4,000 5,000 pamwedzi no kune wandiri kuziva ini nokune imwe nyika akaburisa payslip yake ndichinzira bamini onai payslip iye kufacebook ndikabata musoro ndakaenda kupeji ndichinoona because bamini vakapindwa achimugadzira peji rake animaona ndobva ndapinda munigerian ari kujamaica animaona ndobva ndapinda mastori mamwe mapicha ake ndito makaenda kumastori zakanditi mutore muchikanda kumastori uko mapictures acho akewa yakashama iwa ndobva ndanoona ndakanobata musoro guys anongoshama kudai traffic iri papeji ipapo guys munoita kuperekwa munoza takaona payslip ye 25k per month kushama
25 uyu anotoenda kumaextremes ekuti anogona kutokotama kudai obudisa kumastorizi kwangu kumunomuona haasi mapichichi nemavhidhio kezvinonzi akandititorai ndikaenda koko anokotama kudai sogara rose riri pashure rose riri pachei achitambisa kudai varume vakaita traffic. Saka vanhu vari kubhadhara ava vari pafacebook vari kukurura ava andika one vakapudza mapeji zvokudaro because peji ravo harina mazimbabwe chete vanofanira problem izoitika ndeyekuti manje Zuka kati achabva dari kushama mapeji aya nemanhambasi aya manje chekuchamashandisa kuti vachiita manje hapana ipasisina because varume vakavinga kuzongoona zvepakati izvi anoona. Saka panongonziwa kana chabva dari zvokushama izvi ndo panoperera game because manhambasi unongonawo unongone peji ne 1 million asi 1 million iyi 200 people ndo mazimbabwedzi pamwese ndo kune dzimwe nyika vauya kuzoona chepakati. Saka napasina chepakati hapasina game. Shit, Mary, inangonongoti make money while the haste. True. Urikumbozvionawo kuti taine tiri maZimbabweans tichiita zvekuti what family what hate family. Vanhu vakatanga maskits sekutamba sekuseka. Ya mahuba ndizvozvo. But mari yacho ndikutokudza 2 regai ndikumira pendo kunibvoudza vantu vane mapeji madiki apa vari pa 2 mastori aya munoti mastori ndakatanga nditi aina ndikati zvinhu zvakadai kumastori handiti ndizvikandira hangu fashion ichidini musikana yakanditaridza payslip yekuba ati mari yapayslip yakanyorwa kunzi mastori mari yakati guys 9k yemastori andikati dakunokandawo kuti ndakungumwa yawo guys kuti ndine here ndakachapa handi ndiyawa kutora imira kushama napinda kumukona ndatora video rako ndatoa picha kuti ukana wakashama kuchitanga stories kwangu because vanenge vakuya kuzoona ndokukanda because harisina copyright ndokukanda mastori kuchama ndokukanda makashama picha ichikandawo kumastori nokuti ndiyabhodini tandai mastories ukabegari kuti kanda mastories haasi kumonita kuti ndiJohn ndiPeter kana ndiMarilyn wekubrazil. But we know that ukanda itasanga papeji mastori ndikuti akumwaya ndikapwa ndikiri neuyu kunzitorai nevaridzi vavo saka ndinotona ndichikanda even vekwedive vanoshama vanzi varipo vapo ichivakandaaauya kuona kondini ndakashama mapezi mandakaona ndakachiyezvokuvana kuti varine kuti chimokanda nemafishoni mapictures nemafishoni echichi mari but aitora mari noti but shoma anomaona aruko kwanza sime ndiburukana ndiri kukanda nengigiri zvose nevakomana ndiri kukanda iyi ndikachikandikanda namamwe mwaya wokokoko iri zimongwane ndisina kana ndangompeanirapo kana asina kuisa zvinyuwani kanzi amushavise muwikine handizoziva kuti mari yakanyorwa kuti izvozvo here itisanda kuze ndizvokutangokanda ndakukanda izvozvo kuti kwai mari kudii painouya mari pari kuita zvinhu zvavo vachita tuntu wavo hakuna kana kungoti kwai mari iyo ikazodai hapana murungu unoti congratulation kana chifara take money and go. Akatenga mota yake King Race makanga muriko muchiti King Race congratulation pana akanyora here kuti mota yako yakanga isiri yekutadzi yaive hakuna akanyora handimaona. Saka izvozvi kukanda kumasi ndeyangwe inongodzora ndichikanda nokuti agara vati vabudisa pasi yamidha indinongonotorawo kwavakutora ndokandawo ndandizovaona ndakawanda saka navakomana ndovanovawana ndovanozoenda kuwedzera kukanda vakomana ndovanodzera kukanda ende muruzati pane mastori avakanda kusora nezuro kusora zuro chete mastorisi wayo vakakanda kusora zuro day one day nemastorisi wayo vakakanda ndakaona ari pa$170 guys $170 story rakokandwa risati rapedza 24 hours ndikuti iwi hapana kana bhangi payamiri bhengi takaenda nokuti ndakatotoita chibalance iyi guys social media ichitanga pasocial media hapanapa tichitanga kumanitize papai guys ina handidi kusvora mwari hadzidi kutaura zvisipo zvatichi handika ini mari ndakaitora pasocial media guys kwenda zvokuti chii kana kuti zvokuti kudini haidodoi ichitanga papai ngaitora pano achiri kuvhunduka kune pakambolika chipayslip changu chekwazukabhekisa animona ndichiita kuizvuzvurudza munongowai kuizvuzvurudza ma8k padai vasati vatongotanga vana kutora vanhu mari asi kuti mozani pane pafacebook yaikoburisika animona kwandakablock hakuna munhu anobheka mapeji kana kutonyatokanda chai kuti zvivanhu nokuti Zuka ndisa zvaari kuita harimona taasi kumabloka
akatovhurira kuti vanhu kumastori kondokwautoti akutokachira vako kana chinyadzi chakadii kumastori so haublokwi akutoza zvakuita suka because pafacebook pane mapage ezvinyadzi izvozvo anomaona ezvinyadzi izvozvo mapage evanhu akachita izvozvo anawo mapage akadaro suka pafacebook apa anawo kune dzimwe nyika iwo ukazvita kuafrica kunoku unoblokekwa asi kune dzimwe nyika dzavari kutoita ndikambona habeti vakafanana neyo kuchina vanhu vekuti vanenge makorean achiameno vanotoita sex chavo imbwa dzichitodididi vanotoposta pafacebook state havapiwi restriction havablokwi havadini quite dignity to keep others in poverty inda kungoti mandi each to their own hazimati topic tichadzokera kutopic hainozati panapa panongoita pinda pangairo panguva yote tichadzokera kutopic tokotabairikurira ini chandongoza chongoti munhu make money or go home ndototongovepo because dignity yacho tinoita dignity pano handika asi zvangofanana handika gaizikanwa ina hamuchatingaoti kukurura handadai yazokufunga zvokukurura asi zvokuposta kuposta tinotoposta hatisi kutozomborega handiregi nokuti mari vanhu varongotora I think ndiyo talent here hatizivi kuti ndeyokupirwa mei ndongoona mapeji avo vanhu ivavo vachikurutoitwa zvinyadzi kutonyatsoita zvinyadzi pachena mapeji avo hablokwi haatoblokwi zvachose vanotoita asi kune masecret card dzekuti ukaita anobloka hapana zvinofamba sei hanzi thank you mandipa ushingi tora mari munora wongoshandika dignity ndakatovhunza navabekwa kwako ari kukanda zvinhu izvi ndiani tikati akomana nendionopeta ndichikanda zvikanzi kwakanaka ndobva ndangovati ndiye munhu wekuti saka ari kupigwa mari iyoyo kuti ndikati ari kupigwa mari yekuti ari kushama nokukanda izvi zvikanzi saka muchashama ndikati amushama handishami tongokanda vakashama ndisati ndaenda hako miratibhotaura something inini ndichitanga kusvika muno muengland unosvika nepressure yekuti mari takabva kuzimbabwe vanhu vachiti muchahora ma2.5 muchigohora ma3000 but for you to get 3000 for you to get 2500 unenge washanda muno muengland unenge washanda noti zvekutamba taisvika pakushanda ndichiita 2 jobs kana ndiri paoff ndinenge ndiri kune rimwe basa kana ndiri kubasa kwangu ndototora 40 hours per week kana kubasa kwangu ndikashanda half day the other half day ndinenge ndichienda kune rimwe basa up to the time I said I'm going to die here in England. Why am I working like this? If I tell you kuti salary yangu ye 2,000 yekumain job kwangu neFacebook account yangu tikuhorerana. Facebook ndinoita mavideos avazvizivi hako but isitozviziva akawanda vanazvizivi but ndiri munhu wemonetization saka ndozviziva saka eventually ka ndikutonamata kuti Zuckerberg dai awedzera dzimwe 20 years tichingoshama zvedu isusu 5 years tikawana mapermit edu hapana pamuchandoona tichienda kunoita chikera ma20 years nevakauya vachizviti vakazvipira kushanda semakeras. You have my blessings, but for me I am looking for other greener pastures. Kuti where can we grab the money? Easy money wakagara mumba uchiita mari yako like you said kuti ma stories it's only 24 hours. Makuseni na 12 exactly midnight. Mari yako inenge yato reflector ya unenge wameka. Inini ma stories zangu ndoto maloda midnight. Ndoisa 45 vakadzi vakasiyana siyana. Iko zvino kana wakangwara chero katora early generated photos unokwanisa kuisa. Varume vanongokomenta love vanenge vachingomaona ma pictures iwawo. Ndochita mari. Yeah, ndochokwadi, that is the truth. Izvokuti kwai mari yakasviba mari yakadii handisati ndamboiona mari yakasviba nokuti mari nezvinonge zvisina kuuraya munhu chete usina kudii uchingozvitira mari yako inini munhu ngangochainomitira chete munhu ngangomitira inomitira zvekwamwari chaiko unongoziva ana tait vakatanga even ananyati vakatanga and we did it. Who thought ana muzeke anzi muzekazi they would come up with so much big projects. Zvinhu zvavari kuita vana zviri kudadisa but vanhu vaitoseka
vanhu vese taishora nyati until akuratidzai payslip ye25,000 ava nakuita mari kudzoku zvemashuwa zvemwariakambohura 25,000 ini ndichauya one day but for now vada kuti ndimbonzika because mazimboka varatidza ka vane mweya mazimba nditaudza zvangu vamwe vangu vanditaudza hangu vane vangu vane zvimapeji zvavo kuti mwayai kumastori uku just because kumastori iko zvinei zvinode kuri kutora mari pafacebook yese kune inonzi content monetization handiti kana wakavhurigwa content monetization yese story ndori kutora mari story inini mapeji meri andatovhura muna December ndatorikuruta hama dzangu dzinenge dzichitogara kuJoburg uko pane wifi pamba pane gedhe pane zvese kuCenturion kuvarikuruta from Zambia ndovatengera nemafoni vanenge vachiloda ndichivabhadhara zvangu mari kusvikira vajairirawo ivo but aiwa chakakuziva penilo pimanje chekuti sequence algorithm yazuka hairambi yakadaro mastori ari kubhadhara iko zvino andika mastori abhadhara iko zvino mangwana anogona kupasuka mari yake yabva kumastori yashifta kumastori yave kumalife ndo that's how it does kana kutofuma yadzokera kumareels uri kuona kuyo anzani ataura wiki neyo atanzi kune macontent creators akuita rega ndikuudze about social media wiki neyo mapeji auri kuona ava vese ava vari kuona vari kuti clear content let me say ava vanoita zvemaskits makers ai ende kuzimbabwe vana taiti vana kuseka vana Tari Martin anitika stuff like that anitika vakavhurigwa marules 10 yacho yemarules and they didn't tell you animona they didn't tell you people mamusingazivi andika marules akavhurwa kuti saka vaita tumaskits twavoti 1 minute 30 seconds mutese maskits avo akaita kareba 1 minute 30 seconds vokanda kumarules anditi 1 rule rinounza maviews andika 2 rule raibhadhara so akabva avhurira kuti ndikabhoyekaudza vanhu vana kuti guys ruri kubhadhara vanhu vakatignora isusu tichitozvimanisana tichiona ndikati ruri kubhadhara vanhu kaenda kumaruru vanhu tichatumasikita tichienda kumaruru tichatumasikiti vanenge tumasikita chakira pachiisa kumaruzi ruru ranga rakapira rakabhadhara handichataura hangu imekapuli yepano pasocial media ndongova chibamini namainini because taigara kumwe chete and stuff like that pane makana December pavakawana mari $22,000 vari muSA vakati sisimeli gules ndikati yes because of the number so dzavananzo and 22 vakamhanya vakaita musoro vakadii neview vanga vasingakandi vaizokanda havo papage but kuriu kundokwa vaikanda anibona so zuka that's what it does story iko zvino rakavhurikwa next week inogona kufuma rakavhara story mari iri kumanews kuya ndiwa nekavhurirwa nemabhonasi kana kuti kumalive kana kuti kumavideo mutitarise kuti maskits makers akaende kuzimbabwe havaite malive vanoita maningikiri mavideos because pane time yakavhurigwa malive isusu time takakategorizwa isusu before achinja mutemo yese yaiswa Facebook nyuwani yave pecontent monetization andika aibhadhara malive asi angakaselekta vanhu vekubhadhara malive saka majority yevanhu yanga asingabhadhari kumalive andika takatiri vanhu vakanga vakaselekta vaiona tichigara tiri mumalive 24/7 isu takapinda mukabvunza chijaduko because akapinda imo makavhurigwa malive bvunza chijaduko live richibhadhara zvokubhadhara zviya tiri pamalive apa vamwe vachitobvunza tichiti payslip toti imi inotonyora kuti live mari yakatika ivo manje vanga vasina kumonetizwa vasingapiwi monetization yepako vasina kuvhurigwa monetization pamalive apa saka zvasina need yekuita live animona vaingoita mavideos vokanda ari mavideos then kukaita time yekuti vakavhurigwa iwo mavideos ndo yakaita mari vana hate tutorial ndotienda yakaita mari hate tutorial rakavhurwa apa vane manambasika rakavhurwa zvokuvhurwa zviya iwo mavideo animona video rakadikwa zvokudikwa zviya mari ane muri kuona vakachionera chigema kubabarecheredza ari kumbereka vakachionera chigema vakatanga kudira mavideos vakatanga kuita mari problem kuno kwatiri kuno kumazimbabwe tine godo ndinatoona mukoto wemari kuti mari kubhadhara pakati handimbowi ndichikudzai
murukona ndo pane problem madzibaba zoneva kama chele but ndindombotaura chitaura kuti guys mari yakadigwa pakati ko zvinoitai anoona vanhu havadi havaendi unototaura kuti ngendikusana zvanhu havasi interested nazvo but ndatotaura kuti mari iri kwakatiko zvino like izvo zvidatokuudzai kuti mari iri kumastori handika mamuchiziva maingobvunduka pese kuti hei vanhu vari kushamba hei zvatikuona mastorizo hei zvatikuona vakairapa vakati zii vachingokana muchingoona zvinyadzi muchati chichikuitika mari yakadigwa ikoko kune vakutora 8000 yemastories chete pasati paiswa malive mavideos mastories ega andi muri kunzwisisa ini tikutokudzawo vanhu vari pana panofollowa nemapeji madiki kuti haushaye haushaye mari yako pane mwana mumwe musikana mumwe akanyarira so anoita zvekushamba ipapadiga pachiisa kumastori ukachiranga chini mwana akanyarira so mukandeodotasa munde munoona mwana yepe akatora mari yakavhunduka kuti antika anga asingatozvisivi pane time yakamboita content yekubika ikavhurirwa kwapa iri pieces mail ndanonoka iyi musabutoko pane pakavhurirwa mari yekubika yevanhu vaita zvemavidhio ekubika ikakanda zuka anoita kudai saka anoda munhu anotarisa monetization yavekweko zvinodiwa nieni they invite you vanokuinvita to manager vanotokutendera like notifications kana usati wawana notification mbomira vachakuinvita ramba uchingokanda whatever wanazvo right. So tutachidzokera kutopic yedu but problem ndeti vanhu vanodiwa vanhu hapana munhu ari kufona saka tokotaura nyaya because no one is calling saka tokotaura yedu nyaya hanzi uya uzvita zvitema so hauya bodo hanzi kutiktok I don't know much about Sara TikTok honestly I don't know much about tinokuzochezanzi vanotamba magame here kudini handika I don't know pretty monetization unoinvitwa nemeta kuti yana eligible because akaisa new one izvino inonzi content monetization inobhadhara zvese hanomaona peji rangu iro obeitwa handika rine monetization yakudhara haisi content monetization saka china ndakarisiya iko zvino ndichiya pano because iri new one iri rakabva rangotiiswa bva rainvitwa saka izvozvi rinomonetiza mukangoisa malove nemalikes rinomonetiza zvese kubva kumalove nemalikes macomments enyani anenge achitobhadhara macomments enyani anenge achitobhadhara anything chese chinongoiswa apa chinenge chibhadhara inonzi content monetization hanzi kana usina content tax number unotsvaga tax number itonetsa here unongocreata tax number unotsvaga tax number woisa haide hawayo hanzi invite kana usina kuinvitwa usina monetization nataya because zvakuincluda zvese kumastories kwese kana usina kuinvitwa chero wakaenda kumastories hausatova nemonetization saka hapana there's no need yekukanda because hausi kubhadhara handi muri kudzidzisa saka chigarai maonera chigame mugare maziva handika next time kora chienda kumastars musavhunduke kana kushandisika ndokuko zvino mari ndoko yakadikwa kumastories ndokwairi next week mwana kwachiudza kuti guys kumastories wanga kusina muchatoona nekusakanda kuti mari kune kusisina kwakona nenge chakanda hani mwana muona vakuwandira kana kumavidhio mosati zvadzokera kumavidhio nati kumareels ngodai ruraningi kudai mareels makonitiza ari kuisa 10 pazuva mareels mozati mari yawandira kumareels handi mazvona mozati mari yawandira kumareels saka ndakuudzai trick andika you also you can do money, you can make money imi munokwanisa kuitawo mari why tiri kudaro senge iyi yemari yemastories kana wakati une content monetization it's easy you don't have kushama handi kungotorawo zvavamwe because chazvakuita manje copyright iko zvine zvekuti munhu andirove necopyright wandindatorera picture rake ndikakanda kuuko handika it's not 24 hours saka mastori 24 hours panoda kuzondinama necopyright ka inenge yatobva story iya because it's only 24 hours saka kwanisa kundinama handi muri kuona vanoinvita handi mazviona sisakana kuti iko zvino izvo how to set up to register as a business inotokuudza kuti apa business unoita business page alright inokupa masteps eporongochi inotokupa masteps kumasettings uku inokupa masteps ekuti unoita to grow it into a business handi maona kumbira text number kuhama zvinoita here
unenge uchingoposta kuhama unogadzira naiti atisotika kuti text number unogadzira wangu wakagadzira mapepa kugara South Africa ko usina mapepa asina chipassport nechidhura chako chine chepemiti chakutsvaka nacho unogadzira chidhura chako text number wovapa simbo inonetsa iri kugadzira text number. Do you have quiz? Huh? Quiz. No. I don't have. That's good. Look at the saver. Jeez. Go save it. Anzatanizi manumzamiri tokumbura ukuthi mai Amanda vadzoke kuti vavhurire page munumzamiri vaiti yamura iwe talisman vaita nezvei bai vabadha varume vafachema chimati vadzoke. Hello Kola. Hello. Hi there. Ndikutoona chipme. Ma? Does this number go to WhatsApp? Yes, it has WhatsApp. Okay. Let me call you with WhatsApp number. Yes. I need to talk to you about this other girl. I don't know. My guys are posting and then it came to my. Oh, she kept the albino one. Yeah. No, she's somebody who's well known. That's a real problem for sure. Yeah. So if I put money in your account, would you be able to transfer? No, not a problem. Okay, so I'll just call you with a video just to make sure it didn't I don't know from the Facebook. It's my first time reading. Not a problem, Joe. All right, sure. Nakakanda ndokuzati maposta aya munoisa I don't take them for granted. Vanhu vanobatsirwa kusei maposta aya vanobatsirwa kusei put a number. Pane munhu anobatsirwa post yakaiswa uko. Saka uyu arida kutopa mubatsira munhu yekutotengera tiketi kuti aende kumba kubva kune imwe nyika yari. Saka maposta tikane maposta kusai mazi namba yenyu musati netsa muchiuya neposta isina namba. Vanhu vanobatsirwa kusei. Anoda kuti uzotevera uchindodeleta. Yes. Posta anobva kune library inenge ine mapictures ese anoisa kumastori. Delete yankanya bendo kuti wakasira sei yako inako anodelete inako na post inoseviwa. Angu anodelete akuna post inoseviwa because chinhu chanokwanisa kurova nemadheseni chinhu chiri papi chakapostwa kuti chiri kuonekwa apo but kana chanzi deleted hachisisi panorova papi necopyright anorova chinhu chinenge kana let's say yasevwa chiri saved kwanorova sei how does anozviita sei plus dzina dzina kona kasevwa ina kuti delete ndototanga kuti re-upload again nekusina amon amon kuti anzi follow me follow one in comment section follow one guys help each other kuti musvike mukaramba muripo muchipost chirega ndikubatsirei muite mari anditika yesi mukoma edi muri sei chinonzi content ndoda kuudzai chinonzi content anditika it's not kuti ndichabaya life do content no ndati kune yakaiswa nazuka inonzi content monetization kurova kuti chero ukaisa maposti ako ekungoti mamukaseiko vasikana tiedoti tamukava mukasei unobhadhakwa anomaona vendiweka ene mufunge gumbo rangu nasina fuma richirwadza mufunge dzandikuitirwa nemurungu wangu basa kuita kunge sefa uri kuita nyaya pawo pako nyaya dzeupenyu hwako havasi kufona anomaona nyaya dzeupenyu hwako andimaona uchingonyora pane kuti utaure ari pakuhwa kushamwari yako iwe wonyora pafacebook andiwana vendiwe nhasi kubasa kwangu wachinandina yakaoma honai wachinandi iri kudzidi wacho utora nekapicture ukanda pazasi handiona vanhu votouya kuzokomenda kuti wacheni yakawanda ii zvakaoma ii handiona anenge achitobhadha kana wavhurirwa content monetization musi wanenge uchibika ita vhidhio rako uchibika andika ita vhidhio rako uchibika zvauri kubika namurungu asipo kuzi musina makamera set up your camera apo uchibika zvako vhidhio wopura chikana guys nhasi ndiri kudya nezvakati andika vanhu munomuseka madhimbe yakuti anzi kudla anodla achidii anodii chiri kuita mari chimukadzi chiya iri zaropisa riya akauya nekondendi yake kutela zaropisa anoratidza rinopisa iroro handimaona inoitwa nevanhu vekunigeria mostly vantu vanodya zarinopisa iro vana edina nabright vaya handimaona vanozara kuti iyo kujeza rinopisa iroro handimaona vanotoita mari svindu chaiyo chaiyo tax number haina kana nebasa reserudo tax number inotsvagwa haina basa tax number inogadzikwa ine basa reko tax number inogadzikwa handimaona saka followanai mucomment section umu anditika mudlewo uchiri ukadla 500 pamwedzi dollars wangu wachinongepi wangu uri kuinoka kupi
ungori kunongepi teveranai murege kutwa kudai mudle mari pafacebook apa kana mazoendawo vamwe muchisawo masters chidini masters zvongotibvira waisigawo masters here kuna umwe anotoona vanotodla nemasters pafacebook unotaridza kuti vanhu vake vanokanda masters anomaona vamwe vake vakanda masters kuno umwe anoziva kuti anotokufambira masters akauya akangobaya live yake chero isina nyaya vanhu vanenge vachingomukandira masters masters anomaona munogona toona kuti pera kwemwedzi anotobuda nekana kuti mari yesvinu yemasters anomaona zvino isati hatina anotikandira masters saka tokanda kumastori madhimba kuita mari ndindichoseka kwana chitomuwanzira noti eish vanhu havasi kutoziva zviri kuitika anomaona havasi zviri kuitika mai vaya vakasiya chifundisi mazita mai vaya vakasiya chibhishopu chifundisi vakati ndochinokoira vachibudisa chinhu chavo pashapu vakanga vairavira mari pafacebook vakapesa kuti rega nditame kwandogara ndinde kunogara kunyika ine monetization variko kuya vachamisika vaya uchanyimuka chero munhu chichi akauya akati nai mimba ine muri kubudisa burugwa pashe vachazviwa vanenge vachingozvonyoka senyoka vachingozvonyoka hamene exercise dzeshe dzinoitwa vachingozvonyoka handimaona mari vachingopinda vakatosvika pakutoti mwari ndakusiyai pano chisarai pano mwari chazoenda kuonai kana kwakuya kuchabhadhagwi zvenhingikiri zvesocial media zvaizvozvo chaiko chaiko social media kubhadhagwa mwari chimbomirai pasaiti apa ndozvavakaita pari kungozvonyokoka hatiziva kuti zvavaitaura kuti vaive mufundisi naimai vava vatatu vakataura kuti vavari zveupishopu vakati tega ndimbosiya mwari imbogara yapa chaida kutorai ndimboita kunozvonyokoka vari kutotora vheki ipo paya vakatora vheki ukazoti ndivo vainamata achibuda inongotoporwa satani wasi kuti satani soka asi satani zvaanoita so satani soka amen anzai go by notification I'm doing correct vamwari zvabvu hakoneni munoipedza here guys umwe anouya nevhu chairo vanodrive achitaura kuti crunch achiita vhuri achidya umwe achisvina mapundu andika vamwe ndo vanenge vachiwakisa icontent yose iyoyo inenge ichiitika icontent yese iyoyo anomaona vachiumwa achidini content opera ndirichainasi hakuna content nenge vanenge vachirevei kuti aona kuti content haiperi yes louis haiperi content sesemone louis kunoza vanhu vanhu vanongotsvaga mari kungokachakata tumapiso chitukata pati 1 pati 2 pati 3 pati 4 uchikanda pati 1 munhu achienda kuona pati 2 achisara nepati chichazoitika mari achitoona achikuitisai futi content mukangomutuka nokuita content hana muri kuona ime muchingopopota hamutoziva macho pamuchituka papaya muri kutomupa content yacho content haiperi anongonotora screenshot yezita rako yatiraiwo kunamira apa obva akutuka chiri chivhidhiyo roro tichanoriona isu chero vakasakuti kasakomena semutese maviews achianovhura kuti anga achinzi kudi toona paanga achitukwa paya munhu matomupa mari asi wo kuti wamutuka wamupa mari wamuitisa mari wamuitisa mari saka content haimbonzi yakafa yakapera zvekudaro haiperi content zvekudaro ndaitovhunduka vaya chivhaira chikanda mapesle tiita mari vachikanda ma4000 ndoti vanhu vanoedza mari here pasocial media pari kurohwa mari but vanhu havaburitsi chechi because zvinonetsa vanhu vaita mari vanoita mari pasocial media vanhu havaburitsi because zvinonetsa chete but it's true. Look, it's very true. I'm just trying to tell vanhu vangu vari panapa netuma page 12 vari kusvika kuti voita sei kuti content haiperi content hamufi vakapedza content problem moda kuita content yekuti moda kutedzera kuita malive moda kutedzera kuita kudii not everyone does lives guys do your content ndakuza ngati uchiwacha maketeni ita content baya live kuti asi ndiri kuwacha maketeni angu guys vanhu vachangogara kuti ari kuwacha maketeni saka akapedza chadi ndichada kutoona handiona akushai vanotomirira kuzoona maketeni iwayo kuti azooma akazoiswepi handiona asi ndiri kutoera pava vangu kasa madhumbe ari kuita mari musamutore for granted mukadzi wayo ari kuita mari madhumbe is making money. Madhumbe is making money.
musamutore for granted. Madhumbe is making money. Kana uchigona kuita mari chomasushal media unoita mari kudarika mapeji mahomba kudarika vane 2 million 1 million unoita mari kuvadarika urize. And more. So guys, msati kwa hey hakuna, that's why Madhumbe went back to Zimbabwe. Kubhala andiziti pejavara kamari monetize there vanhu vaiva vari kuita content yavo itori strong ipo paya kubhala vaya. Saka chimwe unoona hedu madhirama paya tiripo paya vari kuita mari. Buda udzoke rungu achitanga kupinda apa, buda udzoke usikuedheka, buda udzoke vari kuita mari kubhala kuya. Achitakuita mari kubhala muya kutaura chokwadi. Senge vakumusha vacontent haiperi manje vana Madhumbe content haiperi because akangoenda kuhuni icontent, akangochera mvura icontent, akangoti ndikusakura vanhu muchange muchikusewo vakabva kumusha kudhara techida tunagwa nazvo kuza tisina kumusha isu hanimona techitoona munhu achitosakura zvinenge zvichitofaya hanimona obva nhasi ndoona saka azodini achinobika hanzi saka vari kuneserei vanhu nekupemha everyday. Ane vanhu vake maipaida, ane vanhu vake as much as she's entertaining you right, ane vanhu vake haangopiwe nemunhu wese. Anozoti vanhu vake kune vanhu vake vari mudhuze nevanhu vake, ane vanhu vanenge vachitomuda zvekutodaro vanomupa for kuentertaina kwanoita vanhu ikoko kwatinga chita because entertainment ngayai don't take that for granted baipaida uyo anodzake nevanhu vake because arikuentertaina vanodiziva kuti vamutendewo towaitako anokola. Yes, Ismail. Yes, Kola. Muri right. Kushiraja. Ndiri boring, ndiri discouraged, but thank you for your life. Depressed. Atongo utosununguka. Ndanzwa nekuita content ndakakwira pafenzi sisiveli asi peji harisi kukura. Ndichita drama zvangu ndichitaura mukazoenda kupeji kwangu mongodongorera. Ndiri kuTexas, kuDallas. Peji yako rinonzi rinonzi Rusiamu. Unozondipa ndione nikiriliki kuseri. Maita henyu ndinombokana kukwira pamazvinenge zvimatractor zveconstruction zvezve ndiri kukwira ndichita content. Kuri kuvakwa Stereki. Saka ndinokwira mutractor imomo ndichiisa content chete ndichikanda. Itori content yakasimba ukatarisa kuZimbabwe chatoti vanhu hamuzivi pachona vanhu havatozivi so content kuZimbabwe kune makontent hakuna mabasa anoziva vanhu vakanga hakuna mabasa kuna makambani. Ticheka the likes of vana Kundai Chitima ana saving period vata zvokuvaka vavaya zvokuenda kumisha yevanhu vatokutisa mari yavo kuti nhasi ndiri kunobuda kugokwe kune ndanga kugokwe nemunhu ari kuAustralia okumbira otsvaga muridzi wemba omubata okumbira permission yekutedza vanhu oenda onotora vhidhiyo koko pamusha paichitendera chidini ande ndinozvifara zviri munhu anofanira content iyoyo macho handiwani saka nditinosaati vauploadat chii handikona nditori top fan because nechisa nhasi vamurisa imba yayo handiwani ndinoenda kuka ndichinoona ndichitotorawo zvaneichotora pane zvaneichoonawo ipapo ndichitotarisawo namba neatsvaga zvanengatsvaga handiwani nditoonawo kuti okay alright and kune vakanda vandakatononga chaichako obvapo vari kutoita mari hagwadzi kubudisa $20 yekunobuda kugokwa nekudzoka pavhidhiyo iroro andika anoisa kubuka pavhidhiyo iroro $20 ka anonowana kana $250 saka wana $200. Ini nditori nedzimba dziri kuvakwa pamberi pedzimba dzangu muri kuona pemba yangu tasai moyo ina handikwanisi kuona manje zuka kabvisa masettings ekuti hoshahaoni hatichakwanisi kuona maybe kana mazombobuda mozodzokera motozoona dzitoriko ndakamuvhawo kunew neighborhood saka kuri kutovakwa saka ndichanopinda futi mudzimba idzodzo ndichitorawo content futi ndodzimba dzokunopamereka tasaimuone kunodzine dzevacatbox idzi ndidzo dzemabhokisi idzi ndidzo zvitina idzi ndidzo zvakati dzinenge dzakaveredza vanhu vanotoona panapa ndikuna
pana betanga live farm road pane vanhu vana vaitogara chitava chindi makonda aitokanda rabaita more of this ekubuda muchienda tadza nzvimbo vanotozvida ende maita henyu nekundiencourage because ndiri kuedza kukudza page rangu but riri kungoramba riri stuck kuma-low numbers. But thank you for your encouragement. Keep posting. Zimba kune content manje. Yakawandisa kuzimba. Wona itisaimone Tobias wakwagutu. Ndikutomutyira mupa kuti ndichamona achipera manje nenyaya yezvima adverts. Tobias wakwagutu akuisa garden make anenge achitakone ndimomo. Obuda oenda mudura. Apita kone ndari mudura imomo. Obuda kukichiri mupa kwavo apita mukone ndimomo. Oenda kugwiza chinodhita. Kone ndaiperi kumusha. Thank you so much. And ndicharamba ndichingoisa content. Thank you for your encouragement, isn't it? All right, that's fine. And it's later. Right. Bye-bye. Tasaimone anonzi yeti cheri yauya Olivia ipage yake anonzi Olivia lifestyle. Uyu akati nini ndokutadza lifestyle yangu. Life yangu ibhukurei. Achibika anokutaridzai. Achidya anokutaridzai. Achimuka makuseni anokutaridzai. Saka arimati content inogona kuve same content. Anomaona. Asi nyaya yekuti kuitwa every day differently. Muchada kutomuka muchiona kuti ane 10 million followers. Munomuka muchiona kuti ari kuita nhasi. Amuka nguvai. Agadzirira vanhu zvanoita every day. Apedza aita iko zvinare nhumbu. Antika nhumbu ichitwa intro yaitwa intro whatever izvo. Takazvioneswa pasocial media achizviita. Anomaona. Ichitaka kubata chinzi nhumbu yabata tikauya tikaudzwa kunzi nhumbu yayanzi yabata. Antika takabvona dzimwe dzakabva. Ichitaka kukura takangoiona. Kuchitowe chibhora chetokura kudai. Tikungochiona. Anomaona. Akaruka mwana wake musoro tenge tichiona. Akapa client anotaridza. Akatenga mota nyuwani anotaridza. Akatenga direzi nyuwani icontent anoyana ro direzi iroro. Anomaona. Akakisana nemurume wake munenge muchingotaridzwa. Akafollow baba make anoona kuti uyu haana content kunotsvaka kunze. Iye ndiye content. Saka ndoshati content kunzi haiko papi. Iye ndiye content IVF yoyo. Iye ndiye content. Anomaona. Akangozvitaka chisiketi chipi. Ende kunozara vakashambira mafendi pakushe panotozara. Kune murume akapinda hesi autism explained. Kune murume akapinda pagame. Makamuona ari kushama. Asati aona fesi yake murume waye asi ndakazomubloka zvangu musuno. Nokuti kunonditega achitambisa zvinhu zvake kure. Guys pa life kure. Achitambisa kudai. Wapinda ende haasi kubloka nasuka. Ko zvinozoka akatenza kuti ntsi. Ari kubloka haasi kubloka. Kusvikira anoita anopedza achimboita palife page remunhu iye anoti ndiani abudisi face murume apinda mugame remonetization. Ende kana mutakatanga mazvino takatanga nadisivi mazariro adimwa madhoyo unenge watozara vanhu vachidiya nenekoko. Saka open up your page and do content. I beg you, inoita beg. Aripo mainge makazibvunza vanhu mukombe section wakudzi. Arimo aripo kunikikiri momu. Arikuda. Vasina chekuruza vaende vakungoti bheu makumba ya mabhurugwa tawazviri kumaona. Nasokona redi, makona ona regreen, sora makona ona reflag yeZimbabwe, rugwa. Sora makona ona flag reSpain, sora makona ona repepu. Ikona type dzose. Uone makomenti anenge aripo nice baby varuna. Nice, give me your number. Hey sweet pie. Yeah, open wider. Open makomenti anenge aripo. Ndipo unonyasa kuona kuti zvakangooma. Asi iye vana vavazivi. Hameno kuti nderepi hameno. Anenge chikunoona kuti yapakaipa. Amen. So guys, the ball is in your court. Ini tikungoti mwakuita mari kuseruko. Andimona. Tinochengetedza unhu. Anditika but mwakuita mari guys. Tichingoti takachengeta unhu. Mwakungoita mari avira ndisikutora sai unhu wenyu. It's up to you. Kana taka left misime. Indakamubloka because ainditega pazvinhu zvake ndikabvisa teki. Andimona.
saka tingoti wamakuta mari imi mai vanochitukirira maexazeda kuchukudzai nhasi manje pamunoenda kucomment section paya pachitukwa meni paya manje imi muchinoisa macomments muri kupa munhu atuka mari ndiwo munenge muchipa handi mazviona kwanzina Grace perimane kutoredo peji unongoti hauna content sei iwe you can be content pache zvako hachinoita makeup makusemegeka handi unogeza kumeso handi unokosha mazino icontent ikatora zvima 1 video 1 minute video uchikosha mazino chikaenda kumareels makuseni panomukoti chikosha mazina kodaiwo watoti utokosha 1 hour 1 minute chero chingokosha 1 minute kuti chingoita 1 minute wapedza kuti ndikangotanga pa 1 minute sakutobhadhara kuti tadura wapedza andika ndizvachita ndizvachita mangwana omuka uchiwadza beta content iyo tichiwana munhu akangwara taizvozvo manje jasi munhu akangwara taizvozvo don't show up your face put a profile open a page isingazikamwe nehama andika unongotamba usingaburitsi face moitei kwaimaniseni yaibotanga pa 10,000 iko zvinova kungoinvita any ngomboka naone 5,000 yavari kutumira invite but yaiboti 10,000 mabambe chiti mari dzakaipa 1 week new makuida makungona tika bamwa rungopuwa makomenti waipa konde nemadhesera anobhadhara kuchinja profile page beta page kana usina kuinvite wachete Montrose you can't you have to wait for that invite iuye anditika open for that invite iuye kune vasina chekurudza ndamboshamo if you don't have anything to lose go and shamo check the bag secure the bag do zvine musoro nayo uzongotukwa kwako nehama si wakavhura whatever zvinokaita kutaura chokwadi pakacheka kingres moti handise tinoona iko zvino ari kuvaka kumushoko nemari yase chingoti detimani detimani ari kutovaka detimani saka vanozvigona havo vasina ganda vaya go and do it anything guys kwaitanzwa nemachallenges ndei ekutiktok inasana ngomatamba machallenge ndado ngomatamba unotamba nani kona guys hapana kandatamba one here machallenge havana kufona vanga vachifana neprivate ndozvokunetsa saka ndisokwanisa kurizena kole yavo because vakundifanira neprivate iyo vanhu vati ndiri kubhaza but vabhaza futi neprivate saka ndabva ndaperegwa anything guys pana here chiri pezvaundine zvamutamba ina Shakira ndoro age group chaiyo yekutora beki patiktok haasina mbotamba haana tiktok vanozvigona zvinoitwa sei tikosati kumageatombo vane vachimboita sei anozvizivi chechite anenge achiitei titambe iyo account yacho ndakabhona patiktok yakaiclosed yakanzi private techivandastende anoyawopinda totaka kutamba sechiita sei tichitukana kwaitamba ine inadungisa inaidu chimwe muchibhoitei ikoko mwana vachitukana here vana vachiteko
Andoda isa date titambe. Ita date titambe totamba tese panzvimbo yayi. Titiri panzvimbo toitamba tese. Uyai titambe ndoda kutamba magame ndimboona ini guys muya monditi support magame kwatati asandonza zvotambiwa sei. Tiri kuzoloka stupid but I want to try them. Asana mbotamba magame ndongona na loser chingwabhedza kutambiwa masong. Kwanzi when a new song comes out anongotora ka video achipindudza maso. That's it. Okay. Kana apindudza indodi loser inoramba kuenda buda udzoke inoramba kuenda muchiri tap inoramba una green button buda udzoke hauna green button sai ni chibo tap yachipindudza maso. Shakira uyakona kwaita mkoto wemari uyamwana upuwe tipinde bandima tipinde babasa ndokupakati. Gaitioni gayawe tumudza apindudzeyo maso acho tuoni avana mbotamba magemu ekuti TikTok anditozvizivi anocho TikTok pana ambotamba live vezvo anongonetsa tikunoya neplat angomirira ndichingoti ndichanetopakanga pari kune TikTok ini unyaya magemu atamba TikTok nomaza Magame andamba TikTok. do you know them? I'm just say TikTok. eh Look at TikTok. I was supposed to Facebook I just say that tu lotamba magemu tukazitamba ina Shakira ndo anezokupinza mari kwa unongo chipindudza masiso kudii amen kwa ini chingo tap yo chingo pindudza masiso hanzi nongo chingo pindudza maso ini chingo tap. Inoda kujoinana newe saka tichita sei kuTikTok tichitamba chii magema acho chii atichitamba tichiva you say zvekupindura ndakuwa panapa saka mirira chinzwe lusa taura chinzwe ndeipi muri kuziva ipi zvekupindurudza maziso mati mazangata nyaya wekupindurudza maziso mama sorry Sissy Louisa. Sissy Melly, I know you're upset with me and you don't even want to hear my voice right now. Hande ku TikTok tonya so ntamba box game mundi mema ize ikoko box game daichi memchita sei munodzidzire usavauze Shakira wasiye gavauye ikoko kuti vamema idze vada kutijairira mama vedavo all you have to say tap Sissy Melly maybe tap the screen Louisa muneta na Louisa ish my cup song muneta na Louisa chimbotaura chinzwi kwai yekupindura maziso munhu aita ikondendi yemunhu pane anotokwenura basa rake anenge achikwenura achitenga bubblegum chete achikuti achikwenura chidhori sometimes achikwenura mwana and so on. So imimi munovhura live kwenyu ini ndovhura live kwangu handiti then toita co-hosting ndokuinvitai muri palive kwenyu ndiri pangu munenge musina kukwidza vanhu tojoinana wekuside handiti umwe naumwe ari kuside ini ndenge ndine vanhu vangu vanondikandira magifts semastars just like stars saka kwenyu uku kune vanhu venyu madhairisi anokupai mastars ikoko ini chipuwa mastars ikoko but uku handiti magifts saka mostly munhu akasvika 500 coins and above imimi musina sorry Sissy Louisa Sissy Penelope start your life already hold on let me finish so ndozokangana ende ndazopinda pagame time saka ndichangopinda mbada kukurumidza kupedza so ini ndikasvika 500 coins musina ndotanga kukuwanzirai ndichikutukai
kwete zvekudhipisirana zvodhipenda. Pane kunodhipisirwana zvodhipenda nemagrupu enyu kuti mugrupu ripi. Zvekutokutukai maendere ikoko kuUK, garai munodzokai kuRustenburg. Sisimeli imimi matsukisa. Sisimeli mune zhara. Mazona. Venyu hold on. Venyu avandenge chivapoka kuti vate atitukirwe sisimeli wedu. They'll give you the gift ikoko. Kuti nyarara more than inini ndonyarara. Wachituka inini futi. Wangu havadi kuti nditukwewo futi. Kana kuti one gifter anoda inini nemi. Anenge achigifta imimi kunoku onakirwa. Umbondituka, mandituka ugifta inini kunoku. Ndokunyaradza ndoti nyararai. Kana pane chimende kuti simudzai maoko. Alright. Kana kuti zvone Sisimeli, please can you go there because ndakukutuke nas. So Sisimeli bvudzi renyu, what is this? Okay, zvakaoma. Saka pana ngere nasti muskapo. Ande, let's go to TikTok. But munenge musakwidza vanhu, munenge musina kukwidza vanhu papane upenyu. Mukakwidza vanhu haiti co-hosting. Munovhura live yenyu. Mavhura live yenyu, ini ndovhura yangu kunoku. Then saka pakuzvanibvachira pacho tinojoinana sei? Pakujoinana pacho pakuti tinojoinana sei? Iwe hazvinetsi heza anenge aripo. Anomanya kwamuri achikudzai zvekuita, endokudzai zvekuita. Ini ndovhura kwangu, movhura kwenyu. Imi muchaona invite yangu, munotoiona kuti Louise atanda kuita co-host newe. Mobaya pakanzi accept. Zvatopera. Alright, anditoe. Saka zvanenge ndichita inini, zvanenge ndichitaura inini ndozvamunoteedzera. Ndikati panodiwa 2 roses. Munotoziva kuti panodiwa 2 roses, ini zvakanyorwa pascreen. Kana pakuita muscreen. Moderator wangu but nhasi anenge achikudzidzisai kwenyu koko anenge ari kwenyu. Of course. Nevamwe vanoziva. Alright, saka bohande. Alright, Sisi Louise chidone. TikTok tinotamba konasi. Ande tikunotamba game. Team Diaries, let's go. Team Diaries, let's go. Ngatimbone memedza Sisi Louise ku Team Diaries. Don't tell that mess,